out of 4. Ikana ndiyo. Aisati yachikiwa. Sema shoko atikataura kuti tikuda magobhora. Takaona varengi kakuwedzera mbichana. Because vangori vachirowa ma 1 2 1 1 0. Magobhora eScotland anofana kuenda ku Cape United. Ma 3 0. Ma 3 ma 5. Yes. Ndakataura navachiragwi. Vakati mina mato tiri kunzwa. So pa hope dzangu chiprofita changu. Tasarigwa ni 1 game. Ndakataura kuti Cape United ichawina 5. Zvinozouya kumberi. Kana ikazopedza hawo ese ichikowina. But chiprofita cha Daniel Rosh will be for mujumanda mu Daniel Rosh muzukuru mwana wokubereka chichabuda 5 chichowina dzese. Saka takamirira kuti next game ndo timu zvakare chazorohwa akawanda vachipedzisa chiprofita cha Dara. Mukoma Albert fazwa chinyama kubi hanze tiripo pachimuti nasi tiri kuradzika kamagamba matatu baba Isabel magamba wakapiwa karuremekedzerwe gamba renyika right vacharadzikwa nasi kumarinda National Heroes Eka. Saka nguva dzipi kubva nenguva dza 10 o'clock tinenge tichizokuendesa ikoko tichinzwa kuti urongwa hwekuradzikwa kwemagamba anoti Comrade Cosmas Chiringa, Major General retired Herbert Chingono pamwe chete na Comrade Elson Mupama Onde. Tichazonzwa kamashoko kubva kumutungamiri wenyika President Dr. E.D. Munangagwa. Nasi ingonyudza igejo hatina nguva ingopfapfaidzai 4 minutes kutinzwe nawo nenguva dza 9:30. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutudza tutika matima nowose nyika ino. Rega ndingoshebedza muri yeZimbabwe kuti paka seke dema murewa. Seke dema murewa. Muri yeZimbabwe nyendri kutaura panapa yakaitika kwandoti kuseke kwa dema neko zvakare kwa murewa. Inyaya yekuti kune murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake ndo kubva vagara vese. Murume uyu atoriwo nezvaakaita zvinoratidza kuti mukadzi wake ende hama dzemukadzi chiyedzera kuti uyu mukwasha. Mukadzi pane kutonga kwakaita Mwari kwakazoitika. Mukadzi achibva afa. Mukadzi uyu akafa gore rakapera. Afa gore rakapera. Murume hembe hadzina kugoiwa. Dzakasara dziri kupi? Kumba kwemurume. Ndichitaura nehama dzemukadzi mushure mekuuya nenyaya dzinoti murume uyu achigara nemukadzi wake ane stendi yehanzvadzi yaakatengesa nezvimwe zvinhu zvaakatengesa zvehama dzemukadzi mushure mekugara nemukadzi. Uyezve pakuroora anga asina zvakati wandei zvinoshamisira. Pakunogova nhumbi vachibva vati izvo tinoda kuti timboita basa restendi yehama yakatengesa plus nekuroora kwangu asina kuti tigopedzerana ndokuti gore aine hembe ndokuzotakura hembe kubva nadzo kudema akaenda nadzo kwa murewa kuna sekuru vemukadzi ndokungosvika kugedhi kurodhi ndobva angodzisiya ndobva aenda. Saka hembe idzi ndokwadziri. Mukaenda pachannel pedu muri yeZimbabwe National FM WhatsApp channel muchaona hembe dziri kugedhi dzakaiswa ipapo. Veukama kusanganisira vaningina nevakomandi mukati mekutaura vari kuti Zimbabwe ndo zvakaitwa. Isu pachivanhu chedu taiziva kuti izvo kana munhu audzwa zvaakaita munogara pasi motaurirana chikonzero mwana wevanhu waigara naye atoriwo mwana aifana kuroorwa. Uyezve zvaakaita izvo zvinoratidza utsotsi nekuba pamusoro pekutora zvinhu zvachitengesa. Asi taifana kugara pasi totaurirana obva abhadharana chibhadharana kana pane chikwere choonekwa but zvinhu zvofambiswa negwara nesuwo togawa hama nhumbi dzehama dzedu. Saka zvaakaita izvi zvokunosiya hembe dzemufi murodhi pagedhi pakasanganisana nepamba tinofanira kuti tiite sei tiri kutsvaga rubatsiro. Hama dzemushakabvu. Hama dzemushakabvu. Hama dzemwanasikana. Hama dzemwanasikana. Ndo dzaunza nyaya pachimoti. Muri kuti vaviri ava vanga vane mhuri yakura sei? No, vanhu vanosora kuti vanakakura sei asi vanhu vakatogara vese zvemakore vakatovaka vakagara vese asi umwe achibva azofa. Havana kugova nhumbi chikonzero vari kuti ane zvibatwa nezvimwe zvanga zvasara kwaari zvatisati tapedzerana kusanganisira imwe stendi yehanzvadzi yemukadzi yatsano yavatezvara yaakatengesa kutori nezvinhu zviri kuwanda zvitatu zvimwe zvasina kutaura panapa asi vachiti ngachigarai pasi titaurirane pane zvaukaita zvemukwasha tichigara newo chigara nemwana wedu utange wabhadhara kana pane kuwirirana kwedu towirirana togova hembe nokuti tikagova hembe hapana patichasangana. Okay, saka vanga vabatira mukwasha panyaya dzehembe.
kuti kana tikawirirana tikabhadharana then wozogowa hembe mukwasha chibva angotora kahembe yes nadzo zokwamurewa kwasekuru wemukadzi ndikusvika pagedhi ngoti izvo kungurukoche so andisaenda dzabuditswa panzere nekuti nekadai ndikaitaura nyaya iyi musi wefriday so tichanzwa kuti hembe idzi dzichiri panzere uyezve kana padzikakandwa apa anofanira kudzitora ndiani vakasiyirwa vanofanira kudzitora here voisa mumba nokuti hapana kaudzwa but vakangouzwa kuti hembe dzemwana wanyu idzi. Okay, tiri kudzoka manje tichinzwa kuti munoti kudinika nenyaya iyi pari zvino kumarinda anoradzikwa magamba eNational Heroes Acre kuti tinzwe kahurongwa hwekuradzikwa kwemagamba awo ari kuradzikwa nhasi anosanganisira comrade Elson Mupamaonde, comrade Cosmas Chiringa pamwe chete kana Major General retired Dr. Herbert Chingono. Pane chamanga matsudzura chinobatanidza seke pamwe chete nekupi kwamurewa right tanga chiti kudini inyaya yekuti mhuri yeZimbabwe kune murume akaroora mukadzi wake ndobva vagara vese semukadzi nemurume vachibva vagara vese muimba yavo. Murume ane kuroora kwakaitawo sezvakakodzera kuwanawo achibva agara nemukadzi wake zvisinei kubva gore rakapera mukadzi uyu akashayika kureva kuti akafa akatisiya nekufa nekuda kwenguva yaMwari afa kudaro mhuri yeZimbabwe. Murume uyu anonzi iye ane stendi yehanzvadzi yemukadzi yaanga atengesa ground kusanganisa nerimwe business rehanzvadzi yemukadzi zvaakatora achishandisa iye. So kufa kwakaita mukadzi uku vanatezvaro akashedzera mashoko ekuti iyo mukwasha wedu une stendi yehanzvadzi yemukadzi uyo wakatengesa une zvakati zvawakaita kusangana pakuroora ane zvakusina kupedza. Saka zvatakuita isusu parufuro mwana wedu uyu kana tisatagara pasi kuroorerana pamwe chete kupanana zvimwe hatina nhumbi dzatiri kugohwa. Mukwasha achibva aita sei? Mukwasha achibva asara nehembe, murume mukadzi achibva avigwa, hama dzemukadzi adzinoda sei? Adzina kugova hembe. Zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwa iko zvino ndezvekuti murume apedza gore aona kuti hembe hazina kugovewa ndofunga asida kubhadhara kana asikwanisa kubhadhara ndokubva atora hembe dzemukadzi ndokubva adzitakura ndokubva aenda kumba kwasekuru vemukadzi wake ndokubva anokanda nhumbi dzemukadzi uyu pagedhi. Mukaenda paWhatsApp channel yedu muchadziona midziyo nenhumbi dzakakandwa ipapo. So hama dzemukadzi dziri kutora Zimbabwe nemukwasha pane patikanetsana taizama kuonesana nokuti waigara naye akafa nzvimbo nguva yasina kuroora nezvikwereti zvaakatora achitengesa asi pasina kuwirirana ndozvatiri kuonesana. Saka angotora hembe akanokanda pamba pemunhu. Saka tiri kubvunza isusu kuti anga ari mukadzi wake zvaakaita zvekutora nhumbi achinokanda pagedhi pasango dziri hembe dzemukadzi wake dzakafa zvinofambiswa sei? Isu tochitangira papi? Pamutemo zvinota sei? Ndozvandiri kukumbira kuziva. Idzo iye hama dziri kutaura mashoko aya mhuri yeZimbabwe zviri kuitika mukati menzvimbo yedema ndo maigara mukadzi uyu nemurume wake asi hembe dzakanokandwa kundoshetera kuti kwamurewa kuna sekuru wemukadzi. Tinotenda ndiani aunza nyaya baba Isabel? Hama dzemufi dzinova ndidzo dzine hembe dzakanokandwa pasango. Zviri kunzi mukwasha ane chikwereti chei? Ane stand yatsano hanzvadzi yemukadzi yaakatengesa kozoita pakuroora ane zvasina kupenza kutori nezvakati zvaasina kuita asi vaika vachitiwo vachagara pasi votaurirana. Saka tikwanise kugova nhumbi nokuti tikagova nhumbi wacho akanga neukamani waigara tichisanganisa akafa. Saka isusu patinogova nhumbi tinogova nhumbi idzi tapedza kuita sei? Kutaurirana. Iye achibva taura takura hembe achinoti achinokanda pasango kureva kuti iye chaatiza kutaurirana angasikari kutaura nawo. Okay, stendi yakatengeswa kana tsano iyi istendi ipi? Kwanzi stendi yatsano chaichayo hanzvadzi yemukadzi yanga iri stendi yei? Yanga iri stendi yeshop. Okay, akatumwa here kuti atengese stendi kana kuti chakaitwa panotori neukoronyera nekutsotsi wakaitika. Saka paka pachiri nekuvharirika pekuti mukadzi angari pai angari mpinja achimirirawo kuti tichazotaura kusvika wacho ukama afa vakati tichazotaura sei nemutorwa ama yedu yafa. 0713938538 kana 0789600748 zviri kunzi mukwasha zvekare hana kupedza kuroora. Saka vanatezvera vanga vachiti iyo kana vapedza izvi then vozogova hembe. Mukwasha achibva tora hembe nadzo kuenda kunosira asekuru ndokunokanda pagedhi hembe dzenyidzo esikanyemba na boshe ndinonzi hita nyakaringa baba ropa kwamurehwa Murenge village kuri seko nhasi mukwasha akabhaiza anodherera ngavadzokere nazvo ikoko kwari mukwasha hanzi iko kwari kwomukwasha ndinonzi Courage Kavai ndiri kuchitungwiza hanzi mukwasha akakanganisa akabhaiza wakakanganisa. Saka vanatezvara ngavatore hembe vadzokere nadzo kupi? Kumukwasha. Okay, hama dzemukadzi
tsvakai mubatsiri anokumutsirai mufi kuti asvasvange murume wake atore hembe idzo. Ndinonzi Paul Kanjuti Deti vaangel mukwasha wekwamatirira ndiri kuno kuBorodale. Pakudi mubatsiri. Poda mubatsiri. Asimudze mhepo. Asimudze mukadzi adzokere kumurume wake. Hembe kana kuti midziyo yemudzimai uyu yakawanda sei yakanosiwa panze. Aiwa muriziva kuti mukoma KB imba mukadzi. Okay. Zvakawanda chechezo kana pasina kubiridzira kana kuita utsinye. Mukadzi kana akutora zvinhu anotakura. Kubva kumbedha waunorara mese, kubva kuwardrobe yamaisa hembe mese, kusvika kukitchen unit, mapoto. Zvakawanda zviri mumba zvinotorwa nomukadzi. Pamwe munokosara hembe dzako. Ndabvunza kuti muri iyi mukwasha uyu nemudzimai akazoshaya vanga vane mhuri yakakura sei. Havana kusvika pakundiudza vana kuti mhuri yavanga vainayo yakakura sei. Asi kana pakamboitira seiwanana nekuti murume akanobvisa mari achiti mukadzi ndiye wangu ndiwo wanana yacho. Okay, regai tinzwa kuti vamuona kuti kudini back to school. Tutaura nani ari kupi? Baba Simba pakwadzana. Tibatsire tinzwa Baba Simba. Uyo murume uyo akabhaisa mukomabhozho nekuti zvakaita zvemakuva manje. Hello. Hello. Tiri kukunzwai. Muri mukomakedi. Mushe. Mushe ndimupwanya Baba Simba Addington. Tibatsire tinzwe. Uyo mukwacha zvakaita manje zvine masofa panze akatokonzeresa manje. Sei muri kuti akakonzeresa? Nekuti aifanira kunge akataurana nehama dzemukadzi nekuti azosiya zvinhu zvaakasiya izvo kurodhiso. Okay. Nekuti hama dzakafamba manje dzikamutsa mufi anofanira kufana kutengeswa. Nekuti dambudziko hombe rakupinda mumusha manje rakonzeresa akatobhaiva isingaite mukuwasha yeye. Mukuwasha akakanganisa isingaite mukomakebi nekuti mhosva aende pamuti inda pamunhu andomuzeya. Akafanira kumira utaurirana kana ane mbichani kana pashoma pacho ipapo bviso paanapo onzwisisa ndizve then nhumbi dzogoyiwa. Saka apa manje apa vachadzosera nhumbi uko anozozidiwa. Vana Tezvara sezvo variwo vaunza nyaya kuti muti vanofanira kuita sei? Ana Tezvara ana Tezvara ngavaende kuhama dzemurume wotaura kuti mwana wenyu ndozvaaita aisa zvinhu kurodhi aida kuti taurane naye zvakadai iye aramba. Saka inini ana baba vemunhu uyu tiona izvokuita nenhumbi takupai nhumbi dzinenge mureza kune mwana wenyu. Vodzosera nhumbi kuvabereki vemurume. Nekuti apa dzimurodhi kadzimusango kadzikodzakanaiwa nemvura. Pakaipa. Andimuzvona. Saka ipapo mukwasha akabhaisa mukomakedi dai asina kutiza chakatiza akatizei. Katokanganisika zvingaitenda hana kugona hana kungwara mukwasha yeyo. Hana kugona hana kungwara. Nekuti mufi mukomakedzika mufi ataurike naye hanegoshiketika naye andizve. Dai munhu angari mupenyu unotaura nawo chona seya but kana mufi amutswa manje chatochaya. Aiwa tinotenda mukoma Addington pwanya regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Akangozviita ega asati abvunza ende iye haasi kutarisa zvingozi zvose ari kungotarisa nyaya dzake kuti ndine zvandakaparamura ini handidi kubhadhara obva agumire ipapo. Okay, Kanyemba naPozho, nyaya yekutengesa stendi yatsano haine nhumbi dzemudzimai. Vana Tezvara vangadai vakagova nhumbi zvakanaka dzehama yavo yestendi yozoonekwa leta. Ngavatore nhumbi vagove mweya wemufi uzorore. Ndinonzi Orphan Humba Mageza ndiri paGrenadal side. Yes. Asi ndizvo here zvakaitwa nana Tezvara kuti vanoti hatisi kugova hembe kusvikira wagadzisa stendi yaTezvara. Sokuona kwangu mukomakebe ndiri kuona sekuti ukama hwavo hwanga uri pakuroorerana nemwana wavo. Zvakafa mwana wavo pamwe pavachasangana nemunhu uyu kana vapedza zvese ndepapi vaida kutonzera munhu wavo padhuze. Okay, itrepi vachingopedza kuti vagoverana ariko here anodzoka achiti muri kuzviziva here ndire 17,000 yenyu ndiyo yatatsoka zokupai. Kanyemba naPozho mukwasha akashayisa veukama vemukadzi ngavatsvage mubatsiri vosairira mhepo yemufi kuti iende irwe yoga. Ndinonzi Stella Benson ndiri kuNorton. Zvakaipira mhepo yemufi mukomakebi mataurira kuita vanhu iwavo sokuziva kunoita vanhu ndokusumuka kwanoita zvataurira Baba Simba vati izvo akafa akatoenda anomirirwa nehama dzake vapenyu vacho vari kudetsera nawo ndivo vanofanira kutaura nawo kana yakuzoya iri mhepo haidairiki. Regai tizotora ka vamwe vari parunhare mukasiye kuti tse akabuda chimuti paka gutu chekugutu chiri kuti kudini chepagutu mukoma KB pane nyaya yakaitika yekuti izvo pane mashoko aingobuda yekuti mumwe mukadzi anenge ari kufungirwa kuti nababa munini
vanenge vasiri kunyatsonzwisana akati mukadzi uyu haasi kunyatsonzwisisa nababa munini. Okay, akaroorwa mukadzi akaroorwa. Okay, so zvasina kunyatsonzwisana nababa munini mukadzi akaenda chinodza murume kuti inini baba munini ndiri kufungira kuti zvakamira zvakadai so zvototi ndofunga ndatoita se ndatorohwa uyezve pandanonoka paya mukandipa jaketi ndanzisei waziva futi wanonoka waziva nejaketi iri. Ndokuudza baba munini vachivaudzwa nyaya iyi vachibva vaziva vakautora mukoma paukama zvokumamanguru baba munini vachibva enda kunomwa doro kuno kwavakaenda kunomwa doro ingave 5 to 7 kilometers kubva kumba kwavanogara ndobva vanomwa doro vadhakwa vari ikoko nyaya ichibveteka kumuka kuti iwewe chiwa dori vachitaura nyaya iyi vachibva vanhu vakomana ava vanga vatu umwe ane 28 years umwe ane 25 years asi murume uyu anga ari mukuru kuwafana ava aine mwana 1. Ndokutanga kufamba nemukoma vachifamba kudzuka kumba vachiuya neshamu. Ndokutanga kurova murume uyu neshamu vachimurova ripo 2 neshamu vachirova kusvika vanosvika pamba vachirova mukadzi uyu. Murume uyu pavakasvika pamba vakasvika paine mukadzi uyu anova ndiye akaudza baba munini kuti ndarohwa nenyaya yenyu. Vasvika vachimurova paipa vasvika pamba vasvika kuwedzera kumurova murume uyu ndotanga kurusa ropa akarara ari pamba. Mukadzi uyu ndikungomurarisawo atanga kurusa ropa ndikubviswa ropa riyare. Abviswa ropa riyare mukadzi uyu achibva kuzoti kumukadzi ndikukumbira mvura yekumwa. Pakakumbira mvura yekumwa ndobva amwa zvose kushanyarika ndikudzwadzwa kwanga achita kuchibva kwadarika ndobva ngora. So mangwana makusendo pakazoona mukadzi murume akaita sei akafa akuudza vanhu asi anoti iye pandakapedzisira vachindipiwa mvura yekumwa pavakanyarara ndakafungira kuti semunhu anga achirwadziwa aita sei azorora arara. Ndobva kwatsoshedzwa mapurisa vakomana vaya vekurova munhu vaya ndobva wapinda muchibage achibvatiza nanhasi havasi kuonekwa munhu aita postmortem kusvika aligwa haasi kuwanikwa. Asi vanhu vari panhamo chimwe chinhu chaivarwadza ndechekuti izvo vabereki vevana ava vekurova munhu uyu vakatiza ava vaitodavira mafoni calls evana vavo vari panhamo vana chirodza kuti vanomugomo iko zvinozvi pandapati iko zvinozvi mapurisa akusvika dai madzika makaenda kunotsvaga chikafu kona nhengi regai tiri kukutsvakirai mari kuti zvivira muine kuzika kunze kwenyika chikonzero muchatosungwa vachidavira mafoni zvinotonzwika nemamwe vanhu vari ipapo zvakada kuti vamwe vanhu vatiita hasha futi kuti imimi zvakaitwa nevana izvi zvakanaka here zvamunotodavira kuti pamberi pevana vachinzwa zvinhu izvi. Saka kutaura kuno kwatiri kuita nyaya yakaiswa kumapurisa asi vanhu vakarova munhu kusvika afa vakaita sei vakatiza so vamira wando vachiita sei. So nyaya inga ine vanhu ndeyekuti izvo mukufungirana kana nyaya dzinenge dzabuda munofanira kutongana kusvika papi. Nhasi uno nyaya dzekufungirana nyaya dzakazoenda nekuseri mukadzi achinodza baba munini havana kubvunza mukoma zvakare haana kunanga kunobvunza munin'ina asi mukoma akangotaura nemukadzi wake kuti wanonoka wanga uripi wanonoka zvakare kudaro uri kuuya nguva dzinodzi mukadzi wemunhu apo kafika ipo cheketi rababa munini baba munini wasangana nawo kupi ndokuti hasha semunhu ane mukadzi wake aita hasha semunhu ane mukadzi wake mainini vanokwanisa kunyengeta nyaya iyi vakangosimudza nyaya ndikunoti akasevesera baba munini ndokutora mukoma kuti anditi kumwisai doro ndokwataka kunovarovera ikoko kusvika vasvika pamba nasi uno mukoma akafa. Hei, kwagutu tine matambudziko neurombo nezvakaitika kune hama yakashaya asi ndizvo here kuti papapati yes nine nyaya yemukadzi ane 27 years ane vana vanokwana kuita 2 vari muhospital vakarara achida kuuraya nenzira yekudhonza mitezo yevana vari vakomana. Dambudziko nderei? Dambudziko rakadore vachitiso ndakaroorwa ndokubva ndaenda asi kana ndaenda kumurume ndinonzwa izwi richipinda munzeve dzangu dzoka wandisiya nani Dani onoshibwidi pinifo wakachiwa kutuminikasha zvakaoma. Nyaya yadaro muri yeZimbabwe mamai vadzoka pamba baba vakashimedzera kuti mwanasikana ndinogona kukupa zvoda zvese gara pano chikonzero kwese kwauri kuenda uko aiwa pano ndopako pane dzinza rako kana zvakanzi urorwe mhani unozvimanikidza nemhaka iyeyi baba nyakubereka kusvika amai vashivedza mashoko ekuti zvinai baba mwanasikana takazvara uyu yes tikamudzidzisa inini wamuinai pano semukadzi wenyu handisi bwana wenyu nditori mwana akaberekwa nevamwe ndikaroorwa kuya kwamuri kwese wedu watakaitawo chinomukonesa taroorwa agoendeze sei muchimusimbisa kugara pano svikanzi ini ndindaita sei ndini ndomukombisa here ndini ndomuti handi here kukana adzoka panapa ndomurasa here mwana wangu svikanzi ngatifambei mwana svikanzi handifambeni murume ari kuramba
So mwanasikana achibva adzoka pamba mukoma KB madates kana angosvika kuma 25 26 27 20 kunosvika 30 kupera kwemwedzi ndingakuti mwedzi kana uchinzi uri kugara kwa mwedzi uri mutete uko yes anenge aine kunzwa kuti dai ndine murume okay but murume wacho haana so zvaari kuita manje iye ari kubata vana ipamba pawo vana vose vakabatawa iye hanzvadzi dzake dzepamba so kana chinge wabata kadonzera basi ano wenge shura mutezo achidonza achichema kabada so kuti abviswe pamutezo zvinenge zvakatooma so ane vana vanokwana kuita vaviri so mwanasikana weiko zvinozvi vakuti kana pane vakuru ndo panenge aripo kana pasina vakuru vanotomuvharira mumba kutokiya dhokuisa mumba nokuti havasi kuziva misikana nguva kuti ozviitwa sei so mwanasikana uyu achibva azotsvagirwa mumwe munhu vakauya vari vechechi vachinamata pamba munamato andirika vachinamata kudaro akazobata munhu anomuprofita wainamatira amai uyu murume uyu haana kutozokwanisa kuenda kuchipatara zvake akangoti no ndiriraiti but zvakaonekwa nemunhu wese anga ari pachechika munhu wese akangotarisa kuti murume uyu akakuvara naiko zvinozvi murume uyu haasi kutoonekwa kana kuenda kuchechi kwakaungana vamwe ari kurwara asi akati handikwanisa kuenda kuchipatara so zvikangomubata chete anomhanyira kunobata but mukazomubvunza noti kwanziso muda kuti ndiite sei ndikuda murume mukadzi uyu paakaenda kunokoneke kokutanga akaita pamwiri pachibva pabva haana mbogara aita mana ikozo 27 years haana murume haana mwana akadzoka pamba mataura kuti panoenda kumurume pane izwi ichokwadi rinenge richipinda maari rinenge richitaura maari ichokwadi ende anoti iye kuroorwa kwanekatiwa nemurume ndisati ndaroorwa nemurume ndakatomboita mukomana kana kuti vakomana zviye kuti totomboenda out nevakomana tichizodzoka dzimwe dzenguva chinorara ikoko ndiri ikoko ndotonzwa izwi richiti uri kuitei kana ndikasvika panguva yekuti ndinoda kutamba kufadzana nomwoyo wangu ndingazvimanikidza but izwi ritopinda munzeve dzangu kuti zvauri kuita izvo uri kuita nani dzoka kuno kumurume ndikwakatozonyanyisa kuti udzwe kuti dzoka kuno ende murume wake ndiye akatotanga kuti nini handichada iye akazodzokera kakomba but murume ndiye akatotanga uchimenzi murume ane zvakatonzwa kana kuona zvaidarika zvinoonekwa na iye sei baba nyakubereka vari kutsika madziro kuti vafambe kuti vanzwe kuti chii chiri kunetsa mwana baba vari kutsika madziro so hanzvadzi yake imwe yakauya nemunhu ichida kuti abatsire baba vakashevedzera kuti kana uchida kuti iwewe sisoko wabatsirwe mutore iwewe uende naye kumba kwako kuita kuti abatsirirwe panapa mapinda magedhi angu unoziva kuti magedhi angu inini ndakamagadzira kuti anopinda vanhu vakaita sei muchandipinzira vanhu munomu vasingawirirani nezvemunomuyati amai akatombosvika panguva yekuti ine bheta hangu ndite sei ndiende ende vakatiudzwa kuti kana vida kuenda niye mwana wenyu torai mwana wenyu muende asi muchadzoka pano mataura kuti hanzvadzi komana dzakabatwa nehanzvadzi sikana sisi ava ndo dziri kuchipatara vakura sei vanavo no patori ne7 years ne7 years ne14 years 7 years ne14 years yes ndivo vakabatwa vadiki ivavo ndo vakadhonzewa asi pasa vanga vauya kuzoshandira sisi ava vakabatwa zvakare kwete ava nakutombobatwa zvekuya kuzoshandira sisi ava zviye zvekuti ndivauya kuzonamata kuti amai vanonamata kuchechi ikoko uyewo muchiite munamato pamba nedambudziko randinaro vachitonamata uchingonamatira musikana kungosumuka chete hakacha pana pasta chinonetsa kuti vanhu vari kukwara nenyaya yekuti nguva yaanobata munhu vanhu vakada kutobvisa maoko ake kunomubata kuti vachibvisa maoko ake ndo pari kukwara vanhu iye anenge akabata ukada kuzvidhonzera ukuda kuzvibvisa ndo panenge vachikwara vanhu vakada kutobata maoko kuti vamubvise pauri ndo panenge vachikwara vanhu so vanhu vandiri kutaura vakomana vaviri avaka vata singonzi eish inowadza Andiriya simudza mbada irove pakatsikadzika andiriya simudza mbada ndirove pakatsikadzika kumbira handiriya simudza mbada pakatsikadzika simudza mbada pakatsikadzika andiriya simudza mbada ndirove pakatsikadzika kumbira handiriya simudza mbada ndirove pakatsikadzika iwewe handiriya simudza mbada ndirove pakatsikadzika iwewe handiriya simudza mbada ndirove pakatsikadzika oiri tipo oiri tipo Tata! Reporting to the angel. Reporting to the angel. Kiora wiri bili for wakachueba. Ten yoro chuwiri bili for. Wakachueba kamilikasha. Wakachueba kamilikasha. Simply to horomite. Hakapyema. Wakachueba. Wakachueba.
vakatombotsvaga mubatsiri kuti auye pambapa, asi baba vakajamuka zvikanzi mutore uende naye kumba kwako. Chinova chinhu chakapedza simba mukomana kuti mama kuti nditore mwana uyu ndichienda naye kumba kwangu. Onai zvaari kuita. Dai vanhu vakatobata ava vasiri vana vepano, dai tiri matare dzimoshe izvizvi ndizvozvo. Kana kuti dai muchitorapisa vana ava kuti mwana akuwadzwe nemwana wenyu. Saka iko zvinozvi ndikamutora mwana uyu ina ndiraona kuru arikoko zvikamubata arikoko pachidarika umwe munhu padhuze anogona kubata kunyangwe inini chaichai anogona kutondibata nokuti ari kuti munhu anenge ari padhuze kana zvamubata chiti ndakunzwa kuda murume akutobata munhu. Saka baba kana vachiramba anotitungamirira pachinhu chindiani uyezve pane zvakauya mukati mavo kuti watoziva kuti handifungi kuti mubereki wedu akachena. So amai vacho vanoti ivo inini ndiri mukadzi akaroorwa pamba apa zvese zvinoda mutupo nababa vepamba apa. Muri yeZimbabwe handiziva batsiri vamungandiita pamwana uyu nokuti mwana hasi wangu kuti ndimutore ndibude naye izvozvi dzimwe dzenguva zvichatika zvakaipa ikoko ndinogona kuramwira kunze ndiwakabuda nemwana wangu. Saka pedza zvese ndoita maitiro api? Ndofaira ndisingambobata kana mwana womwanasikana uyu kana kuti aroorwa iye ari mwanasikana akasvika zvandinoona kuti zvinokonzereswa neutungamiri hwedu. Zviri kunzi namai Ngazima vari paWarren Park D Kanyemba naBhozho vabereki avo kunyanya baba vari kuziva zviri pamwana wavo. Uroyi hwave kuda kuvhurirwa dhoketi zvanyanya manje. Ndinonzi mai Ngazima ndiri paWarren Park D. Amai vakasununguka handiti kuti vafambe uye kuti mwanasikana wavo abetserwe. Asi baba ndiwo vari kutsika madziro. Saka poitwa sei naye mhuri yeZimbabwe kana baba vachiramba kuti mwana abatsirwe? Poitwa sei? Kanyemba naBhozho baba avo ndiwo vari kushandisa mwana wavo. Ndinonzi Farai Mukandakure paGreen Valley. Pariseko paGreen Valley nhasi Farai Mukandakure. Ende ndine mwenye ndakandakanganwa ndiri mukati mekutaura naamai. Mwanakomana achitaura anoti Bhozho ndine mwenye yandisingagoni kutaura asi ndinoda kuti mama vangu vasunge kutaura. Ndobva ati mama mungakwanisa here kusununguka kuti mutaure muchiudza Bhozho kuti kubva mwana uyu achikura zviye zvimwe zvakamboitika nekuti mwana uyu ari mumba make akambopindirwa. Zvikanzi baba vakabva kudoro vakadhakwa vachibva vapinda mumba memwanasikana uyu. Mwana akatoridza miro kuti mumba ndapindirwa tikabuda panze tinopinda imomo tikaona vari baba bomo vachitora mushure mekunzi mashoko udzari pedyo newe kuti haleluya chimuti ndechedo. Muri yaZimbabwe regai ndibva ndangotaka kupinda mazviri mukoba Cape. Nyaya ndoda kutanga nayo pano pamukoba Cape inoti South Africa yoti mwenezi yobva yapedzisira nebhindura. Nyaya iyi inorwadza. Zimbabwe udzari pedyo newe kana ari kure mushevedzere kuti uya timbobata tese tione kuti tingabatsirana pane zvipo uyezve nyaya yeutsinye yekuitira vamwe zvakaipa kana kufunga zvakaipa pane vamwe kana kuchiva zvinhu zvevamwe vanhu pane pazvinozooma zvinozokonzeresa. Chii chakaitika? Muri yeZimbabwe nyaya ndoda kutaura panapa ka inyaya yekuti pane vakadzi vaviri 42 years ne37 years vange vachishanda vari kunyika kuSouth Africa vachibva muSam Village kupindura vakaenda kunoshandira kunyika South Africa kunzvimbo kunonzi kuPietermaritzburg. Ndoko vange vachishandira Zimbabwe. Kumakore mangani? Vakadzi ava kutaura kuno kwatiri kuita 1 ane 9 years wechi2 ane 7 years asi pane akatanga kuenda sorry not 7 years wechi2 ane 4 years umwe ane 9 years umwe ane 4 years but ane 9 years uyu Zimbabwe ane 9 years ushu ndiye akakwanisa kuti azoshevedzawo munhu ane 4 years kuti shamwari ndiri kuwana zviri nani tarisa pamba pedu ndakwanisa kuzivakira imba yangu ndiri pamba vabereki vangu gore negore vane zvavari kuwana ukatarisa kuchinja kuti pamba pedu apaka ndini nezvandiri kuita izvo ukauyawo nezvandiri kuona kwauriwe unogona kusimudzawo vabereki vako. Tarira tese takaenda kuvarume tikadzoka tese tine vana takadzoka ngatimbomira takasimba sezvizvi ndobva vaenda vese ndokunotsvakira mabasa. Ichokwadi kuti pese pavanga vachishanda zvinhu zvavo zvanga zvakarongeka zvaibuda. Inzwai baba pati mwanakadzi anova ndiye akazotsvagirwa basa kechituo ndiye aigara achiuya kunyika yekuZimbabwe apo neapo nokuti amai vake vanorwara. Saka aigara achida sei achiuya. Saka akagara ari kunyika yeSouth Africa anova ndiye akatsvagira mumwe basa aiti kana shanda musi wakati ndiri kuenda kumusha anobatisawo zvinhu zvokuita sei zvokuuya nazvo nokuti ndi ari kuenda kumusha kana kuti vanga vakawirirana kuti ari kuenda kumusha anogona kubatisa umwe
nenyaya yekuti vakangoti pese vanofamba kana wana achienda vanosefa transport. All right. Baba pati uyu we4 years uyu ane 4 years uyu aigara achiuya kumusha akazoita 2 times dzaasina kusvitsa zvinhu zvemwe wake. Mari yavo vaiti ivo vakaisa kuma US dollars yange yasvika pa 4,600 mari yange yanyudzwa nemwe wake. Achiti saka patiri kuenda pa holiday Christmas ndiri kupiwa mari yangu yese ndo pandichakopa. Izvi zvikuitaura kuno kwatiri kuita angabvisa mari nokuenda kuita iyo 1,200 yaangabhadhara mumwe wake achiti izvezvi ndo pandichakopa. Saka apa vari murodhi mukati mekuuya vakazoronga zuva rekuuya kuChristmas vakauya vese. Inzwai pari kutangira nyaya mhuri yeZimbabwe, inzwai panosuwisa. Vakabva vese munzvimbo yePietermaritzburg kuSouth Africa. Vari kumusha hapana ari kuziva kuti vanhu vaive mubhaziri vaive mukomberi kana kuti vakahaya mota yekuuya nayo vakatakura zvinhu zvavo sevanhu vauya kuChristmas. Asi zvakaitwa nevanhu vari kumusha vakaziva kuti vanhu ava vari kuuya vese nemhaka yei. Vachibva kuti vakusumuka vakafona vachitaura nehama dzavo vese vachiti vakuuya. Vakasvika pavakasvika vombotaura vaitaura nehama dzavo vachigamuchidzana mafoni vachiuya. Saka vanhu vari kumusha vanga vakutoziva kuti Spiwe naRozi vari kuuya vese. Zvinhu izvi zvakaitika musi wa9 December vachibva vauya. Musi wa10 December kuseni mwanasikana 1 anova ndiye uya akatsvagirwa basa nevamwe akasvika kuma 10 kuseni akabata kapesi chete kekungo yenga akasvika kupi? Akasvika kumba kubhindura achibva kuSouth. Okay. Asvika achibva abvunzwa haana kubvunzwa nezvimwe musikana uyu haana kugara 2 minutes achibva ti pane kwandiri kumhanyira zvinhu zvangu ngasati zvasvika. Okay. Kuma pasi 7 manheru ndo pakazosvika motokari ine maplates ekuSouth Africa ichidzisa grocery nezvakati pamba pemusikana uyu. Hama dzemusikana umwe uyu achibva ti koma uya ndaona mota ichisvika pana ndafunga kuti mauya mese ko umwe aripi achibva ati ko hana kusvika ndiri kutofunga kuti ndiye atanga kusvika kuno. Zvikanzi no zvikanzi mapesa wanzi tapesana ndatofunga kuti ndiye ari kunoko. Zvikanzi tachimutaura nemi muri meseka tafunga kuti muri pamwe. Zvikanzi ndofunga anosvikawo munongoziva kuti holiday inoi munoti munenge mamuna mapurisa mukasvika pabhodha munoita sei ane zvaakataura achiudza hama dzemunhu. Musi wani musi wa10 11 12 13 14 imi kufona fone mukadzi wewe aishaita toita sei. Ava vachibvoenda kumapurisa vaenda kumapurisa zvikanzizwa no regai mazuva achirichi kana mazuva afamba munozodii uye zvebvunzai munhu hana iyeye munge muchitiudza kuti munhu amira sei kana foni yake side holiday mune zvakawanda murodhi munenge muri mapurisa plus chichi wati dzimwe dzenguva pari hapana network. Mukoma KB musi wa15 hama dzidzene pape mukadzi uyu mukadzi kusvika kuti naiveduwe ko imimi mandivavarira zvaita sei mumwe neumwe aisevenza pake paipaiti aitosangana patetiri iri ndeve nemota yangu iye ine mota yake pamainzo tichitaura tese tinenge tasvika panzvimbo imwe chete patinenge tambopaka sevanhu vaifamba tese. Alright. Kuti afamba sei handizivi. Inzwai mukoma KB nemhuri yeZimbabwe pamuromo pane munhu anoziva zvaanenge ari. Zvikanzi muri kunipoma kene munonipoma ingaona zvinetsewani vanhu vakawanda kune vabatsiri kune chii kune vanhu vanozivikanwa amuna namazabosho tizoti mwangu akafamba sei ndiye akatungamirira kuuya nehama dzevanhu ava but vasati vauya kwandiri mukoma KB mukadzi akashekwa uyo vakatanga kufamba ndine nhamba uyo yandikavapa ini vachibva vaenda ikoko mukadzi uyu ayo kuSouth Africa nemumwe akabva anzi ava vauya semhuri ava ndiri kuona iwe uri wani iwewe iwe ndiri kukumbira uende udane hama dzako iwe. Zvikanzi transport zvikanzi handiti une kunoku paakauya kunoku
aitowa akahaya mota yaishandisa yekuno kuZimbabwe. Okay. Yekutoshandisa. Zvikanzirika kuti vafoneri vauye achibva fonera vaningina vanhu vakashedza hama dzake ndidze pamba pake chaipo chaipo ana utsira kuna baba munikana munini vachibva vasvika zvikanzi veduwe mumba matiri muno mundisati ndadzika nemashoko tichita dare iri ndiri kukumbira imi mauya imi handidi kana kutaura nemi asi ndinokumbira kuti mubude panze neuyu hama yenyu ndio iri kuziva nyaya iwewe hama ndinzwisise nditarise nditeerere enda unoudza vanhu ava chokwadi chenyaya dzamavinga pano vauya pano but asati ndataura nawo asi ndiri kuti inini chokwadi chinewe usati waudza vanhu vaonawo munomu enda unoudza hama dzako chokwadi chenyaya yamavinga pano ndokubva vaenda vachibva vadzoka zvikanzi ndavaudza kuti ndine mumwe wangu wandashanda naye nhingi uyo munomuziva uyo hatisi kumuona panguva ino saka ndavaudza kuti anga ane mota yake yaifamba naye saka hasi kuonekwa zvikanzi wow mashingere inga ndiri kuona wani ndiwe watotsvaga mubatsiri ndiwe watotungamira wani kuti izvo zvino kana watitsvaga tingasidza nei kutaura chokwadi haona here zvaunoda kutaura zvikanzi handiri zvikanzi shamwari yangu munhu uya uyu yanga iri friend yako munhu uya yanga iri bhururu wako ende iwewe kuti usvike pauri nhasi ndiye munhu iye ende ndiye akakudana kubasa uku ega ndikubvunze ndichiti shamwari yako iripiwe zvikanzi kudini zvikanzi zvandiri kutaura ndizvo zvikanzi alright zvikanzi right musati mabuda muno ndiri kuona iwewe amai vako vanorwara enda nemotokari yako tichakupa mafuta enda unotora mai vako vauye pano nekurwara kwavo ndokubva adhiraivha zvikanzi kune umwe bamunini pinda mota endai nemota ine ndisati ndi pano ndikabuda panapa kunonzi pane zvanoita zvikanzi hatinei nekuti wabuda kana kuti hauna nyaya yatiri kukumbira panapa ndiye kuti zvinhu hazvina kumira mushe izvi shamwari yangu uchachema kusvika mari vadzika ende zvatiri kutaura panapa hazviti zvinoitwa nesu tiri kukuyambira nekuti munhu uyu akamira newe uchibva panapa kana usina zvawataura hauite 2 days usina kusangana neshamwari yako iyi fair iwewe mahwana achataka pauri ndiye kuti uri kuziva kuti hama yako akaita sei saka hachakwanisi kusanganika naye saka ukazosangana naye uchanzwa sei vaizama kutaura neimwe nzira kuti shamwari yako iyi yakafa iyi iwewe unozviziva kuti munhu yakafa saka ukazosangana naye iwewe uchaita sei iye munhu akafa ndokuoma moyo amai vemwana vachibva vauya vakatorwa zvikanzi mama ndiri kuona mapinda dambudziko rokutosvika pakufa asi nyaya ichakuuraya imimi wangu muri kurwara hausi urwere hwachona nyaya iyi pamuchazorwara zvokufa imimi munenge musisina wamunogara naye nokuti pamba penyu izvezvi munogara nevazukuru vana vemwana wenyu uyu but vese ndatoona vatopera vachafa zvisashoka nyika chii mwanangu mwanawo mamusoro mwana hasi kutaura vadzokera kumba musi wa 15 ukaenda kumabasa musi wa 17 mukoma KB mwanakadzi uyu anova ndiye akanga neshamwari yeSouth Africa akabuda achimhanya kuenda kumba kweshamwari yake kuvabereki vake zvikanzi nenge asvika kumba kwangu ari kunditiudza vabereki vangu kuti ndiri kupi nengi ndiani nengi ndiye shamwari yake yaikashayikwa iya yanga neSouth Africa ari kutaura uya waka akanyura uya kuti asvika kumba kwangu ari kunditi udza zvikanzi andi maishanda mese chauri kutya chii plus takataura newe tikaenda kupi nekupi ndiwo wakati ngatifambe tikafamba zvakanobuda ukazviramba zvikanzi kudii zvikanzi ari kunditi udza hama dzangu kuti ndiripi wakandiisepi akazoonekwa mukoma KB veukama vaya vakabva ati ngatifambe tiende kumba kwenyu tinotaura nekuonesana zvauri kutaura but iye anga akutya kutungamira nokuti paakabuda mumba achitiza akatosiya mukadzi uyu akagara mumba make mushakabvu apa tisati kuti mushakabvu ari kuziva kuti mushakabvu ndiye ega nekuti vanhu vese vachiri kutsvaga munhu avasati vaziva takaita sei ndokuenda mukoma KB vachinoenda veukama pane 2 vakatanga kuoneka kuti ndinenge uyu iye achika kupinda mumba make vakaudzwa live mukoma KB veukama vachitaura neni vanoti ataura kuti ngaakuudzei kuti akandiisa kupi nemhaka yei kana asina kukuudzai ndiri kudzoka mangwana zuva rega rega ahana chaanofanira kuona chanoti ndechake vana vake vese ndichavatora kuvaunza kwandiri
ndichavatora 1 pazuva rimwe chete. Muri yaZimbabwe ndiri kukumirana uri kubhindura nyaya yemukadzi aishanda kuSouth Africa ane vana 4 vakafa kubva musi wa 21, 22, 23, 24 vese vachifa everyday. Baba Isabel Papa vapedza kudaro amai vemusikana uyu vakabva vamirirwa mberi zvikanzi ndakati kudii mwana wenyu ngaataure kwandiri. Mwana wenyu handisi kuzomutora, handisi kuzoita kuti asangane nerufu, ndiye anofanira kuti atambure, asi mimi ndichakutorai muchateera vazukuru venyu. amai we Mukoma KB musikana uyu kam pakapera mwana wechi4 ndo pakaza vanhu vandiri kutaura vese mukoma KB nemuri yaZimbabwe hapana mwana akavigwa, vanhu vese vari kumushara, vana vachiri kumushari, vachiri kumushari. vana ava vanga vachifanei. Mukoma KB aizonzwika akuzoudza vanhu kuti mwana wangu adona, mwana aita sei, ndiye hapana ari kuziva, ndiye hapana anogona kutaura kuti anoti mwana uyu akafa nei, but iye pachake ndiye azoudza vanhu kuti vanongonzwa akuchema, vanongonzwa akuchema. Endeni pane mwana mudiki anove mwana wemwana wemufi uyu anoti iye aitanga akatombosvika pambapa achibvunza mai ava achiti izvo ndingangoti zuva rega rega aisvika achibvunza mai ava kuti mama vangu vauya here, achibvunza mai mama vangu vauya here. Kwanza achingopedza kubvunza kuti mama vangu vauya here mukoma KB apaite maminitsi amai varidza mberi Mwana ende mwana iyeye anonzi haazivi kuti chii chaita kuti aende ikoko. Mwana uyu asi munhu mukuru akatosara achisererwa nambuya vake, amai vakutoenda kubasa ari mudiki. So amai vaudzwa pekupedzisira kuti imimi ndichatamba nemi mugotambura muchararama rara kana ndozopedzisana ishi. Iye ndo pakazoti kuvanhu uyai tigare pasi titaure ndikuudzei kuti kudini. Vanhu vachisvika mukoma KB munhu akatumwa akaenda kunodana vanhu veukama vakaramba kana sikuenda ikoko tanga mashedza sabhuku. Pakashevedzwa sabhuku aungana nekomiti yake vakuda kutaura mukoma KB ndiye zi nanhasi ndiye zi munhu ari kurwara haasi kutaura, Hachakwanise kutaura, hachatauri. saka zvaifanira kutaura haana kuzogona kutaura. Haana kuzozvitaura apa amai vari kungoyaura vari kurwara, haana kutaura. Izvezvi mukoma KB akada kutaura nevanhu anoita sekunonzi kuita senge munhu anoita sign language, akanzi piwa sign yekuti nyora handidika anonyora kuita senge munhu ari kusanganisa zvinhu, dzimwe dzenguva achibva kuleft kuright achienda kuleft, usiri muteurero wedu wemunyika yeZimbabwe. Mangwana ndichange ndiri kumba kwacho amai vacho vandidana vachiti nehanzvadzi amai vachona vandidana vachiti bhosho yakuno tine mashoko atoda kutaura ezvimwe zvatasangana nazvo Zimbabwe. Ane mamwe mashoko akambotaura achiti iye pane pamwe pandaiziva pekuti shamwari yangu iyi aitombobva kuSouth Africa achiuya kuZimbabwe kumwenezi, iko kumwenezi ikoko ndakambosvika nako ndiko kwandaifungidzwa kuti dzimwe dzenguva ndoko ari, saka ndaigona kudhiraivha mota toenda tese kunotosati hako here ikokoko ndopandamboti mwenezi kunani mwenezi iye ndikwanzi kune shamwari yake yaitamba naye, but shamwari ari kutaura iyi anoti haizi shamwari yekadzi, ishamwari rume waitamba naye waenzwanana semunhu wanodanana naye. Okay, but pakupedzisira akazoti iwe regai ndikuudzei zvese zvekumwenezi siyanai nazvo, chokwadi chiri pandiri, regai ndikuudzei ndiye regai ndikuudzei zi even nesign language haasi kukwanisa kakutaura. Sign language kuitanga mukoma KB kuti udze vanhu zvinonzwika hazvisi, akapiwa bepa neballpoint anogona kunyora, but zvaanonyora ukanyora JKVW unongochibudisei apa anonyora achibva kune imwe side risiriro achienda kune rimwe side. Saka iko zvinozvi uya munhu wavakavinga uyoyo akataura akati regai ndikuzivisei amai hapana chinhu chiri kuitwa nemwana waye asati andiudza, pese paita zvinhu izvi vaitoudzwa kuti hei nhasi hakuna kumira mushe, nhasi hakuna kumira mushe, nhasi hakuna kumira mushe. Saizvo zvarigara achitovaudza kuti amai itai zvinoita kuti mwana uyu ataure mukwanise kusangana nehama dzevanhu. Munhu uyu akamira ende haasi kumira, ari kupinjira dzimwe hama dzatiri kutoona dzisiri dzombamu, vachabatwa mubasiri hapana here kubatsira kwaanogona kakuita kuitira kuti mushakabvu abude achitaura pane mumwe munhu mupenyu. Mushakabvu ari kutaura mukoma KB haasi kutorwa nemunhu vepamba apa, akatorwa nevanhu vakashaya mwana asi akatungamira ndiye musikana uyu achiti iye ndiriona muri nyaya yekubvunza inini kwakufamba nemunhu zvakaipa here, kushanda nemunhu chachitema here, ingawani kune vanhu vanobatsira vanhu handaika
andimaona aita sikimula ari kutumira kunobhadhara bati aitsvaga mubatsiri varidzi iwe kumba kwavoku mumba mavo hapana iko zvinozvashamira amai vake vari kurwara iye ari kurwara manext doni veukame kwana baba mukuru nababa munene mukoma kepi ndo nyaya dzinosvika vanhu idzi ya baba Isabel muri kufunga kuti chii chakaitika kushamwari yemusikana uyu? handina chokwadi mukoma kepi chokuti mwanakadzi uyu ari kurarama nokuti kana akuonekwa akagara mumba ozoshayikwa iye aifanira kuuya kumba hachisiri munhu mupenyu mukoma kepi yamhepo iyi vakatora mazuva mangani kubva kuSouth Africa kuzosvika muno muZimbabwe kubhindura? kana tisingakanganise musi wa 9 November right December 9 musi wa 10 musi wa 9 andika yes musi wa 10 ndo wakasvika umwe asi haana kuzoonekwa zvachose musi wa 15 ndo paibvunza vamwe vachitaura musi wa 17 ndo pakatanga mhepo uyu anambogara asvikawo kuti chii chakaitika munzira vachiuya ipapo ndo pana kuzikana nguva yazoti regai nditaure nguva yatofamba mukoma kepi vanhu vari kufa iye hachatauri mataura kuti musikana uyo shamwari yekuzoshedzwa kane mumwe wake kuti uya kuSouth Africa tiwane zvokuita kuitira kuti riritire kamhuri ichokwadi akauya nemota yanga ine South African number plate yes mota iyi iri kupi? mota yakandodzokera yakangouya nekuzosiya zvinhu yakangouya nemagrosari ikasiya nezvinhu zvechristmas ichibva yadzokera kuti vanga vasiri vese remotikari iyi ndo pasingaziva nokuti paakabvunzwazve zvikanzi ndiri kutofungira kuti auya ka kana asina kuuya rege richatsvaga kuti umwe wangu ari papi nekuti taifamba zvakasiyana pamainzwa tichifona tinenge tambopaka panzvimbo chete nyaya yati yaendeswa here kumapurisa yakaendeswa kumapurisa pakaendesa mapurisa kwakutanga vakatizwa mazuva edu aya imboitai muchiita mutiraya mafoni nekutsoga muone kuti zviri papi asiko zvinozvi mazuva awanda handisi kuziva kuti vapa chikamu chipi asi chikamu chandina chiko zvinosvika chachikamu chekutambura nekufa kwevanhu baba Isabel nokuti mafungiro andiri kuita ndeyekuti vaigona kakudzokera kubhodha yes handiti mazita evanhu ava anozikanwa ichokwadi voona paya pabhodha pavanopinda kuti mapasipoti avo anditika akadhindwa anditi mazoonekwa ane mishina iripo ichokwadi mukoma kepi akadhindwa nguvayi kana iko kumapurisa vakanzi tinogona kubatsirai kana kuri kuti akapinda muno kana kuti haana kupinda munomu tinogona kubatsirana but tine mazuva tinongomirira kuti itsvakai hama yenyu so handizivi madays so tikatarisa nguva yacho noti kubva musi wa9 madays aita sei awanda ariko ari kumirira nyaya iyi ndichataura navo pazuva ranhasi mukoma kepi but munhu wese afugama iko zvinozvi nenyaya yekuti zvaakuitika zvacho zvakutyisa mushakabvu akatomboonekwa mumba nehama chadzo dzakatomuona mumba mevanhu ava achipedza kungoti ngaakuudzei kuti akandiisa kupi ndiye disappear munhu achawanikwi okay todzokera kumashure muri kuti munhu uyu akashedzwa musikana chinzi ngauye kuSouth Africa kuzoshanda yes akambotumwa kuya aiuya kuno kuZimbabwe ichokwadi achipiwa magrosari nemari akaita two times two occasions yes asingasvitse mari zvinhu zvasina kusvitsa mari yasina kusvitsa yaisvika 4,200 US achibva azodzosera 1,200 akapromisa kuti ndichakupa balance parwendo iroru vanga vatopromisana ende munhu uyu aikomunikita nehama dzake achitaura ende vabereki vakautombotera mukoma kepi kwandiri vachiti ndakanga ndatoti matambiro enyu kana akadaro akaita sei akaipa asi aitonzi izvozvi patiri kuuya kumusha ndo pari kundipa chei pari kundipa mari yangu ende uyu aitoudza hama dzake maererano nezvinhu izvi hakusi kuti musikana uyu angashida here kuti avhare nyaya yechikwereti chaanga nacho hatisi kuziva mukoma kepi but mavhariro acho umwe wake ari kupi endi mumwe wake ari kudzoka ari kutaura kuti uyu ngaataure zvakandiita kuti akandiisa kupi so munhu mupenyu ndizvo anoita here izvozvo zvinoitwa nemunhu mupenyu here kana munhu akafa kuna vanhu vanoziva 0713 938 538 0713 938 538 0713 938 tinotenda Zimbabwe pari zvino si akauya nemukadzi yes zvakamaiwa zviri panze pakaipa mushakabvu haasi kuita zvokutamba rega timbonzwa kaparunhare 0713 938 538 0713 938 538 tinzwe kuti vateerere manyama vanoti kudini kubudikidza neicho chatsudzwa naBoshongora. Halo paNational FM radio zviri sei?
Ndipendi Alex Gweja One Commando. Ndipendi. Musha Alex Gweja kuri seko ku One Commando. Ndipendi na Brown Manjira ndipendi kudagadzerwa. Aiwa tinotenda wachinzwa rechatsudzwa na Bosho. Unozwe munhu abatsirika mana mukuzona zvinota moyo muoro sisi zvinoparira. Hai. Haana zvaakatadzirwa iye ndaakuziva kuti ndiye akaisa mwoyo wake kuti ndiye akatora tafana nechomutadziwe kuti anotora munhu enda nekuchipatara ega asina kuziisa hama uye ndokumarendeka uyauya. Ehe. Tikazobata kuti ndinangaita zvinhu zvakile kuti munhu asipa nemota pake mota yake dzabhiri usiku. Ya. Saka ndiye ari kuzotumwa akari kupi but haana chaanogona aida kuvhara chiteresi kuti ndinoita nezvinhu zvandikadzira zvinochona amai vake vakafa ingozi vana vakawana ruzivo ingozi iye wacho uyu wauraya ingozi akadingotaura one ese haachagoni kutaura. Saka panofanira kuitwa sei apo nokuti iye muridzi wenyaya haasi kugona kutaura? Mubatsiri ngaatibatsira zvasimba abudise chokwadi chiripo kuti iye hama ndiye akauraya tikanza kutaura arikonotadza kutaura but ngaatibatsira kutaura kuti iye ndiye akauraya hama yenyu apota hondipodisa sei kana ari mufiro otaura zvaari kuda kuti ndida uripa zvakati. Saka mubatsiri ngaapindire panyaya iyi. Ndochiribo mubatsiri ngaapindire topindira vabatsiri vari pepedi ngaapindire nyaya itori. Aiwa tinotenda Alex Gweja. Paka. Rega ndikopinda kwabdala Dubai ikoku. Kuchinoi. Chakuchinoi chiri kuti kudini? Muri yeZimbabwe nyaya dzinoitika dzinoswisa dzinorwadza. Murume ane 42 years. Vakaberekwa varipo 3 mumba mako vari vakomana chete pasina musikana. Zimbabwe akasvika zuro pandiri. Ndichiti pane kwandiri kumhanyira. Ndokufugama. Ndokuumburuka pasi. Akati kana wati une basa rauri kuita, kana wati pane kwaunoda kuenda, rega ndisere hangu kana ndikukurukire murodhi nditsikwe ndife. Zvakaita kuti vanhu vati ye naiwe chii zvakandipedza simba mukoma KB. Nokuti maonero andaita murume uyu ndaituna kumutisa chikonzero airatidza senge munhu wemutoriro kana kuti munhu akadhakwa. Saka zvichataurwa hapana zvinobuda zvichienderana nebasa rangu. Ndakuenda akabvatirika ndikunguro saka ndine mamwe vanhu Bosho tanga munzwe tinogona kuti munhu akadhakwa zvakazobuda pachena mukoma KB kuti hapana kudhakwa pane nyaya zvikanzi Bosho hazvina kumira mushe. Baba vangu inini vakafa but mafiro akaita baba vangu havana 4 months vashaya nematambudziko vashaya kudaro pana baba vanogara vachiuya kumba vachiti inini pachangu kunyangwe hama yangu dai ndiri ndakatanga kufa baba vepano ndivaitagara nakakumba kwangu kana dai ndiri iye ari akafa ndini wepano. Saka pana panditoudzirwe zvokunzi kuchagara kana nakakuta sei pana pandinda kutopinda mumba kunyangwe pasati paita manyaradzo. Daniel she will be in the fall. Baba ava vari kuuya pamba pemushakabvu uyu asina nguva atisiya achiti inini nemunhu akafa uyu tanga tiri tsika nditsikewo. Saka ndini ndakutogara nhaka even asati aitirwa nyaradzo. Ihama here kana kuti hama chaiyo ine kodzero yekuti kana yagara hapana zvipomerwa. Hama pakuita sene mushakabvu. Hama yekuti mukoma nemuning'ina. Buda ndibudewo. Ende iyeye munhu ari kudaro ndiye muning'ina. Akafa ndiye mukoma. Buda ndibude. Baba vamwe chete amai vamwe chete. Alright. Zvadaro mukoma KB. Murume uyu anga kutouya pamba apa. Achiuya pamba ende anga kutopinda achirara mubedroom. Zvokuti mwana anga kutoziva kuti kuza pasati paitiwa manyaradzo chinonzi kupisa guva chii zvinhu zviri kuitika izvi pamba apa. Mukomana wandiri kutaura ane 40 ane makore andataura 42 anga chitori nemhuri yake but aigarawo pamba apa ndiwo muyadhi maakavakira but aine musha wake nemukadzi wake. Asi aiona zvinhu zvaitika izvi ende akatozoti murume handichabudi chikonzero sezvo baba vakafa ndinchasara ndichichengeta mai ndakutogara panapa zvachose. Asi aiona zvinhu zvichiitika izvi vakazenge vakuti mukoma KB dzimwe dzenguva mukomana achibuda mumba anosangana baba vake. Baba vake vakafa vaya mushakabvu. Baba vake vakafa vaya. Ivo mai vacho vakaguma asanga asingatauri airamba akanyarara. Mai vacho vakazenge vakuudza mwana vakuti mwanangu isu hatisi kuti problem ndiyei nekuti kufa kwababa vako inini handina chandakabata kana ropa pavari kana kuziva kuti chakavakodzera chii.
asi chokwadi chiripo ndechekuti baba vako handisi kurara, ndiri kuvaona zuva rakasikwa naMwari. Mwana anoti iye pachake matauriro aita nevanhu aiti zviri kuitwa naamai vako anytime baba vako anogona kumuka iwe, nokuti havangapinzi munhu mumba ivo vasati vatomboora kana mapfupa avo chaiwo. Mukada kutochera pasi izvezvo munogona kutoona mutumbi uri zvauri, asi vakutopinza mumba munhu svikanzi wo. So amai vanoti vanga vachiudza mwana ndiri kurohwa nababa vako, vari kutondirohwa feya. Saka zvimwe zvavaitaura ndezvekuti murume wandiri kupinza mumba ndiri kumupinzirei, saka ndamubuditsa. But inzwa manangu, iwewe hausi kuonera baba kuzikanzi ndiri kuvaura. Zvikanzi baba vako vandiudza inini kuti makatora munhu wamakatora asiri aifana kupinda mumba, maifana kutora ropa rangu ndio naifana kupinda mumba. Ndabvunzisa baba vako ndisingatyi, vari kuti iwewe mwanangu ndio unofana kuuya mubedroom mavo. Saka unozviziva mufi haapikiswe, uone paka pasarareke panapa. Iwewe pachako imbomira kuudza mukadzi wako. Asi tichifambira nyaya idzi kana vazogadzirwa ndio parichazobuda pachena kuti ndiyo nhaka yaenda sarudza iyi, asi anenge achiziva kuti akandisarudzira nhaka iyi ndiye murume akafa ndiwe neni. Mwana uyu nokutya nezvaitika mukoma KB aitotorwa naamai achitopinda mubedroom akuita bonde naamai vake, asi vaitora kuti nzira yavari kushandisa iyi inzira yakauya nemuvi. Asi mwana uyu haana chaitirwa nababa vake, aingoona baba vake. Amai ndio vaiti ndiri kuona baba vako ende ndiri kutaura navo, ende baba vako anakodzera kutaura newe nokuti uri mwana, anakodzera kutaura neni. Saka zvinhu zvandiri kutaura izvi ndo zvandakaudzwa izvi. Papa mwana uyu akatozoguma asisainde kunorora kumba kwake, akurara kumba kwaamai vake. Kusvikira mukadzi azviziva ndokuenda kunoudza hama. Hama padzakadzwa nyaya iyi hadzina kubvunza, dzakangoti iyi inoda muridzi, iyi mufi pachake achazvimiririra. Papa mwana uyu akati ari kumba kwavo ikoko ndokuita bofu, ari kumba kwamai vake. Mwana aita bofu ari kumba kwamai vake ndokuda kuzama kumubudisa, ndokunetsana nemukomana akarambira makati muno handibudi muno, ndimakanditedza munomu, shedzai hama dzangu dziuye munomu. Ndokunetsana mwana uyu ndikungoti akutanga kuuya, but panga patouya vamwe vanhu nokuda kwenu isi mwana achivatanga kubuda achibva abuda. Saka zvokunetseka kuba KB kuita bofu izvi zvakaitika musi weSaturday last week, ndo pazvakaitika. Mwana uyu ndokuzouya kuno kumanje, auya kuno kunoita kuti bhozho ndo nyaya iripo. Amai vangu ini vakandishedza mumba achiti baba vangu ndizvari kutaura, ende bada baba paakafa ndo ini ndaivaona, but ndaisaziva ndizvei. Asi vamwe vandaiudza inini vaiti baba vako vari kumuka inyaya yekuti mai vako munhu asati atomboora vakutopinza munhu mumba, kunyange iri hama anekodzero kuita munhu. Asi pane nguva inonzi yachikwana nguva yekuti munhu achita sei agare dare, ende nguva yekuti ivo vachiita bonde inombomiswa kusvikira munhu acheneswa. Zvikanzi ndira sei amai vachibvaudza mwana vachibva kuti izvo iwewe famba. Izvi zvekutaura kuno kwatiri baba vako vandiudza inini kuti kubuda kwawaita mumba ukaudza vanhu kwanzi vanoda kukutora, kufa, kukuuraya. Vati vakuda kutora kuuya kwauri, wakachemerei rumba mangu, wakaudzire vanhu rumba mangu. So mwana uyu zvinozvi abva auya achiti inini ndikuti ndikaenda kuhama, hama dziri kuti iyo hatipinde ichamirirwa nehama, ichamirirwa nemuridzi. Kana kusichaita manyaradzo ndo patichazotanga kutaura nyaya yemunhu uyu. Pari zvinozvi imbotamba ibhora renyu payadhi ipapo. So mukomana kuuya kwaita nenyaya yemukoma KB ari kuti Zimbabwe veukama uramba kundigamuchira, asi mashoko andapiwa ndeyekuti pandakachema ndiri mumba vanhu vakauya, amai vazondiudza kuti dzoka mumba ndo zvikuda baba vako. Kubuda kwawaita mumba nokuudza kwakaita vanhu wakutofa ende vati vachakutora. Ndizvo here Zimbabwe, ndodzokera mumba maamai here ende kuzvo ndiri kuvhurika. Ichokwadi here kuti ndingabvisirana hembe naamai semurume nemukadzi nokuti baba vakafa. Baba Isabel, zvava nenguva yakareba sei mwanakomana audzwa naamai kuti ndo zvandaudzwa nemushakabvu kuti iwewe ndiwe mwana wangu? Saturday mukoma KB ndo pakachema mushure mekumboita bofu akazoona rumba imo. Saturday yapera iyi. Right, zvava nenguva yakareba sei zvichiitika? Zvava nenguva because baba vakafa vane 4 months vafa. Pa 4 months idzodzo ndo pakatanga kuuya baba munini vachipinda mumba kusvikira akuonekwa ndingangoti vane mwedzi vachifambidzana amai nemwana. Bamunini pawakabviswa mumba vakati kudini? Baba munini vanachakutaura mukoma KB because vakatswa side rese kuita senge munhu akarohwa nehips. And hapana chavakaudza vanhu, hapana chavakaudza vanhu.
apana chavakaudza ndo urwere hwauri kungorwara izvi. Iye mwanakomana uyu pakaudzwa namai akadi atanga abvunza veukama kuti zvirinoita here zviri kutaurwa namai izvi. Pekutanga anoti ndo pandakarasika, pekutanga handina wandakaudza, chikonzero ndaitye nenyaya yekuti iniwo baba ndaitosangana nawo ndichivaona. Saka nyaya yekusangana nemufi ndo yaendedza. Amai vakatozouya vachiti kana uchisangana nazvo ndizvo ini vandiudza feya kuti munhu akapinda mumba uyu imhosva ndichakurovai neshamu. Mwana wangu ndiye anofanira kupinda imomo. Ndakazvitora sekudozviitwa nechi ende vanoti ivo paakapinda mumba akatomboita mazuva baba asingavaoni akati zvabvuma. Saka ndizvo chichokwadi. Izvozvi mwana akamboita dambudziko rekusaona ari mumba achibva azotanga kuuya amboshevedza vanhu vakatomboungana. Pakauya kubva kuChinoi kuya kuHarare aifamba ega. Ayotofamba ega toripo ari kutoona ari kuti iye munhu wangana ndiko zvinosvika kwanzi anoti ane zvimwe zvinhu zvaanoona zvakawanda zvaakuitika zvinhu anogara akadhakwa zvokuti asainetseke kugara kana anoona even kana unorara anomwa doro zvokuti angoti ambokwanisa kurara aite singa hane zvinhu zvaanoona. Saka pandakatomona tofunga kuti munhu wemutorero bhati munhu wangana mene yatozadza zvechokwadi inyaya iriko namai vake. Amai vake ndovatawafonera. Amai vake vakati inini kana murume wangu achimuka achindiudza zvinhu handina zvandirigona kuita nekuti ndiri mushame varidzi. Kana murume wangu akafa achimuka achinditi murukadzi ita zvakati nezvakati ndo zvandakaita. Joshua chimuti ndakachibata kuti dzvi kuChinoi kuri kupisa. Baba Isabel ndiri kuona pane muterere akabata thank you from Russian Federation ndinonzi Isaac Mufakose. Isaac Mufakose, Russian Federation akachibata chimuti kuti dzvi ari kutokumbira kalingi reNational FM radio. Ari kupi? Ari kuRussia. Icho ya pakaipa. Saka mwana ari kuda rubatsiro rwei? Kwanze ndoita sei nokuti iko zvinosvika ndiri kunzi nyaya yekuti ndipinde mumba naamai semurume nemukadzi ndinogona kuikurira chikonzero, ndinogona kuzvikata kuti handichazviite. Ende chivanhu ndinochiziva, ndinogona kuenda kuna nasekuru ndichivaudza kuti ndo zvandakaita. Kana iri mhosva pandawana ndichabhadhara nokuti zvakatoitika. Asi shoko rokuti kubuda kwawaita mumba imomo baba vako vati vakukutora. Kuadini kuenda kuna nasekuru kunotaura? Kuna sekuru asati aenda but kuhama dzake vati hama dzake ndokuatanga dzichibva dzati takamirira hama yedu kana taita maunyaradzo nezvese asati akutaura naye achashanda ega. Apo ndabva ndanzi iyeyo wachanzi achashanda ega. Amai ari kuti wanze achakutora nenyaya yekuti wabudire mumba. Apo mumba maamai. Amai vemukomana uyu vari right? Ndio pandisingazivi mukomakebi. Handifungi kuti vari right. Vari right? Vari right. Ndiri kubvunzai. Handifungi kuti vari right. Amai andakutaura fair ndakataura nawo pafoni chavakati ndechekuti murume wangu akafa asi kana achiuya kwandiri achitaura neni zvine kodzero nokuti ndiri mudzimai wake zvaanenge ataura ndozvidii. Alright. Pavakatanga kupinza bamunini vanga vaudzwa nani kuti bamunini wapinda mumba? Ndo imwe nyaya mukomakebi ndinowirira neshoko renyere kuti vari right. Mushakabva achibva tanga kuoneka vakazobvisa bamunini. Vakabvisa bamunini mushure mekunge vasangana nazo ndobvaisa mwana. Vachibvaisa mwana aita bofu ari mumba. Achipedza kuona mwana achibvatiza zvikanzi kubuda kwawaita ikoko baba vako vatoda kutora. Chinoi mudhorobha here kana kuti kumusha? Aiwa kumusha mukomakebi. Kumusha kune madzisabhuku chaiko. Nyaya yati yasvika here kwasabhuku? Asi kuzoti kwasabhuku vaisvitsa here asi veukama ndio vanofana kusvitsa nyaya but veukama vari kuti hatizi kuzofa takaita nyaya iyi tisachete manyaradzo. After manyaradzo ndio patikuenda nayo anofana kusvitsa nyaya yekwasabhuku. Mukomana uyu mani mwana uyu baba varuru kuri seko kuChinoi ndio zoti makachibata chimuti kuti dzvi. Zvinoitika munyika ino chokwadika. Kana iyo madzi yacho yangabvumbetani naye baba Isabel mvura yacho inganaye sei? Chimuti jobo unogona kutomira panapaka uchiona munhu ari pagedhi apo asinganaiwe panapo uchidaiwa. Kana ndimiwo chokwadi. Hai, yeah, all right.
vasawira venyemba na bhosho mwana namai avo hakuna zvakadaro muchivanhu chedu. Mufi nemukadzi wake vanga vakaromba avo hakuna mwana anosangana naamai. Urombwa uwo mwana ngaudze vanasekuru vake nyaya iyo nokuti iye akatotadza kare paakasangana naamai vake. Vanzwe kuti anasekuru vanotangira papi kuti abatsirikane. Ndinonzi chamunorwa charakupa muHarare. Baba Isabel, munofunga kuti nyaya iri kutaurwa nachamunorwa iyi yokupanga pane urombwa apo ndechokwadi? Atizozidi panga pane urombo. Ndisati sikuziva kuti chokwadi chiri kutaura namai kuti murume wavo ndozvaari kutaura ichokwadi. Pamwe vakachiva mwana. Nokuti pavari kuzwa nemurume uyu hapana munhu anenge aripo. Ende hakuna munhu anozoguma kuti kana chiri chokwadi chikuti vari kuuya vachitaura nemukadzi uyu, ndiani anobvuma kumira akateerera mukadzi uyu achiudzwa nemufi? Uyezve ichokwadi ere zviri kutaurwa namai ava? Kana iye mwana achiudzwa naamai kuti ndo zvataura baba vako, chokwadi angangosimuka obva apinda muimba yemukati yababa Mushakabvu naamai asina kutaura neveukama. 42 years. 42 years apa ane mhuri yake. Zviri seko Kanyemba na Bhosho. Ndinonzi obedience pabindu raita 4 kuna mai obey na baba obey na obrayo. Hanzi makadiniko ruchiwa rwakaipa tarisei zvaitwa na mai avo. Ndinonzi Shadrach Mwale ndiri kunoko kobulawayo. Zvakaoma kani, zvakaoma. Even kana une chikwereti chemunhu unodi kutaura naye kuti Shamwari zvinhu hazvisati zvabatana, ndinokudzosera mari yako. Ne Baba Isabel utofunga zvokuda kakura touraya munhu pamusoro pemari yake nokuda kwechikwereti. Ende chikwereti chacho uchitora futi uchipiwa. Wakatoba wakamunyikidza munhu. Wotarisa mune zvawaita manje. Wakadi kutaura naye kuti handina mari pari zvino. Punishment plus good move. Tsudzura chimwe. Ichokwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsotsora dziri kuitika matimana wose. Ndiri kukumbira kuti makana manga makagara, simukai mosimudza tsinga dzemuviri modzokera zvenyu mogara. Kana wanga uri mukombi wakamanikidzika, chinjanai kusimuka kuti mugare zvakanaka. Ndoda kuti muteerere nyaya iri panapa. Mostrecha baba sales. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Varoi havana piro mumba iwe chiri kuti taniko icho. Koma KB tinofana kuvaudza kuti vagari vaziva zviriko zvatichazokuudzai maererano nachairman akabatwa kuEastview ari mushopu nemwana musikana ne13 years. Apa ari chairman munzvimbo hodhoni batai makadaro. Musati mataura nyaya iyi. Chairman vakaendera kumapurisa vari mauke mapurisa. Zvandirwadza kuvanhu kubata munhu kumupfapfaidza womusiya. Akatoshina nemwana uyu. Atoshina nemwana mushopu munotengesa mwana uyu. 13 years. Underage mukoma kedu. Alright. Ndichakuudzai zvakare chepamurewa chaSabhuku vanga vachiti munzvimbo iyi hamupindwe chikonzero munoyera n'anga kana muprofita unoda kunamatira imomo munotanga mandibhadhara ndokukonana nen'anga muSabhuku ndobvaisa mbaba kung'anga Sabhuku matudzi ausiku nekudonha nemudhudhudhu. Hey. Muri yaZimbabwe vagari vari paboka panapa padhuze nepaIvory apa paIvory Park apa mazviona makuseri pazuva ranhasi ndina amai vachiridza mere vachiti kutaura kuno kwandiri kuti ndine nyoka iri muchiuno umu kuchema kuridza mere. Vakomana vemushikashika vakomana vanotengesa panzvimbo manga muchizvona zvanga zvichiitika dziri kuuya ndinadzo. Asi yandakuda kutaura panapa muri yeZimbabwe ndechepamasvingo. Vagari vemasvingo muripo here? Vakabva kumasvingo muriko here? Zimbabwe muripo here? Inzwa izvi kuti chisimberega nditi paka masvingo. Sekumasvingo chiri kuti kudini? Handisida kuchiti dyo chikonzero. Vakomana vangu vemabhandi pane zvimwe zvavari kuita vakomana vemabhandi ndiri kufamba nawo. Inzwai nyaya yakaitika mukoma KB. Pane mumwe musha uri kumasvingo. Baba vepamba pavakafa pachibva pasara amai vari kusara apa ndo vari kugara nemwanakomana wavo. Mwanakomana uyu ane 27 years dzokuberekwa. Zita rake ndinaro nemutupo nezvese nesiri pambatinaro.
right, amai kugara kwari kuita pamba apa vari kuita sekunonzi vana baba mukuru nababa munini vari kuvati imimi munoteerera zvatinoda chikonzero imimi muri muroorwa wenyu wamaifana kurarama naye akafa anytime togona kuudza kuti ibvai pano saka teerera zvatinoita sei zvatinotaura right. Mukomana uyu akamborora achibva anzi naamai vake nyakubereka mukomana uyu amai mukomana iwe hauna kodzero kugara panapa iwe nokuti unenge unoona haana kuziva mukadzi achibva aenda achibva azoita girlfriend payakauya pambaka ichibva yanzi zvakairi namai achona iwewewe pane zviri pauri iwe hauna kodzero. So musikana ngeri girlfriend iyi anga asiri mugari wemasvingo munhu akauya kubasa achigara same village asi achidana nemukomana uyu achitomboenda kumba kwani kwemukomana uyu. Izvezvi mukoma KB mukomana uyu haasi kuonekwa munzvimbo haasi kufamba asangane foni. Mukomana uyu yazobuda nyaya yekuti mukomana uyu achifonera girlfriend yake iya ari kugara mumba akavharirwa. Mumba maari kuvharirwa haasi kuenda kuchimbuzi haasi kuenda kutoilet chikafu anopiwa mumba kwanzi kana achipiwa chikafu dhoo rekumusha rinotosumudzwa rinotoiswa nepasi chikafu chinoiswa nepasi pedhoo nokuti haritendere kuvhurwa iyo anogara imomo. But mumba umu muri kuvhurwa nababa munini nababa mukuru. Nguva inovhurwa mumba umu amai vemwanasika mumwanakomana uyu vanovhurirwa gate wobudiswa panzi wombonzi fambai mukada kutaura kusina basa munoenda. Asi madhiri aya ari kuzikanwa nababa mukuru nababa munini navatete hanzvadzi yababa. Mukomana uyu azokwanisa kufonera girlfriend yake achidi shamari ma1 tibatirewo bhosho undisvitsire nyaya ishi kana paine mapurisa padhuze ndibatsirwe. Ndobva ati andinopasa pamba pedu muvhileji makati pamba pedu panonzi pekwati zita rangu ndini nenge zviri kuitika mumba mu ndezvekuti amai vangu vari kudzingwa pamba baba munini nababa mukuru vanochinjana kuuya mumba umu vachizondiita mukadzi. Baba mukuru baba munini paunoona vachiuya mumba mupaya vanozondiita mukadzi ndo zviri kuitika izvozvo. Amai vangu vakada kukomborera vanonzi nyararai uri mutorwa imi. Asi vatete zuva raifonera girlfriend yake achiriudza kuti risvitse mashoko kuno kumukoma KB akabva atozivikana kuti afona ndobva atorerwa foni ina vatete ndikafona izvezvi ndodairirwa navatete. But foni yangu manje payakafona ka1 yaita missiko yachi2 haichadavirwi. Why foni yangu inini ichipedza kufona inotaura kuti ndiani afona boshongora woku National FM pachimuti. Zvatazoita manje nyika ine mutemo ndizvozvo ndokuvatabata. Hei Zimbabwe regai ndikuzivisei kune vari kwamuri bese kana musingatozivi kuti kwamunogara ikoko ofisa chaji wenyu ndiani kamba yenyu iri padhuze ndeipi mukabvunza inini muri kumhangura ndokuudzai mukabvunza inini muri kariba ndokuudzai zvese tinazvo. Manhamba emapurisa handina kamba yandisina tinayo right. Hatina kamba yatisina kunyangwe kabhesi kari ikoko ukakukataura nemutupo wacho tinotokuudza kuti mhanya pakati kana kuti pane chanetsa muri pamba penyu mune adresi isusu ndinotaka kusvika kukamba ikasvika ikoko iwe waripota usati wasvika right. Dzafambirwa chakuudzai mangwana. Baba Isabel tichimirira kuti nyaya idzi dzifambirwe nemutemo tozopiwa update mangwana. Baba vava nenguva yakareba sei vashaya baba tosvika vakuma 2 years vashaya. Mwanakomana uyu akula sei 27 years 27 hana muri hana kuroora akatomborora asi mukadzi akaenda nokuda kwemutauro waitika pamba apa. Okay, ndiani akakira mwanakomana uyu mumba? Baba mukuru nababa munini vakamukira vachiti kudini? Kwanza unofanira kuti ugare imomo ende maonero ake ari kuti inini muchinda wangu muchinda akakwana pane zvese but iko uchitaura naye so unotonzwa kuti akutoita zingemo munhu nevoice yaibuditsa yeye yakutochinja ende achipedza kudaro foni iyo ukati foni yako zvinozi yakabva yatotorwa ipapo paakakonizisa nyayo foni yakabva yatotorwa navatete asi yakanga ndudza yake zvese kuti chamari ndakakirwa mumba baba mukuru nababa munini vanoi vachichinjana vachindita mukadzi mumba asi vatete vanoda sei vanozviziva ende vatete vanogara vachishungurudza mai vangu nekuvatuka vachiti uri mutorwa iwewe kana ndakamira nevarume ava ndo hama dzangu iwe panapo wangogara hako kuti wakaita vana asi anytime kana tichida unobuda. Baba munini nababa mukuru vane mhuri dzavo
mukomana uyu anopiwa nani chokudya? Anzi anopiwa na amai vake, but mai vake vakarambidza kuvhura dhoo, vanozorisa chikafu nepasi pedhoo, munomaziva mamwe madhoo kumushaya. Right. Zvane nguva yakareba seiko achimbunyikidzwa mwana uyu achigariswa mumba? Ndo pandisina kuzotsvaga mukoma KB. Ndo pandisina kuzotsvaga kuti nguva yaambunyikidzwa yareba zvakaita sei, but ndinogona kuzvitora kubva kumusikana waifambidzana naye chikonzero. Iye anoziva paakabvapo, pakatopedzera kuti amane mumwe wake. Hey! Tinotenda baba Isabel nekubata vemutemo nekuvazivisa nyaya iyi kuti vasvike vaone kuti chii chiri kuitika kumukomana uyu. Chokwadi mukoma KB. Tinomirira kati uye tinovimba kuti mangwana patinodzoka zvakare tinenge tava neupdate tinzwe kuti vakazofamba sei mapurisa. Kanyemba Bozhongora akati achatipa update nhasi yemwana mucheche wokuwanikwa ari mu. Alright, nyaya ndiyekwa Rasta. Yemwana uya mange muri baba pati. Right, Zimbabwe rega ndikuzivisei. Ndo atereri ve National FM. Tinokuziva chikoro munacho. Mungashaya chimwe but chene venyo iyi munacho. Inzwai muri yeZimbabwe. Ndakakwanisa kutaura na landlord. Ndataura na landlord. Landlord vakati izvo musikana uyu anga asingabhadhari mari. Aichengeta apa, kuchengeta ikoko ndo kwave kubhadhara kwake. Vakati musikana uyu atoye kuma 4 months abva ndo mashoko vakataura. Ndakati inini ndakavakumbira landlord, tinokumbirawo nhamba dzemusikana agara mumba penyu, nokuti musikana wanonzi akanga nepamuviri. Zvaanga nepamuviri izvozvo after 4 months pakunzi izvo pawanikwa mwana ari mumba iri pamba paigara mwana uyu. Ahaziri here. Vakati aiwa nhamba dzake ndinazo, ndataura nemusikana uyu ndikamuti iwewe ahuna here chekuita nemwana watiri kuona mumba umu, nokuti pawakabva panapa wanga une pamuviri uyezve uri kupi. Yes. Landlord vachibva vati ndinokumbirawo mwanasikana kuti mutaure usanyanya kukupoterera kana kukutenderera, utitumirewo piki rako, toda kuona kuti iye akanga ataura kuti izvo izvo siyana neni chikonzero mimba yangu ndinayo, svika nditumire piki. Right, ndikati alright mataura naye, chindipaiwo piki rake musikana uyu nhamba dzake nditaure naye. Kekutanga ndakauya panapa ndichiti phone iri kuringa but phone haisi kudavirwa. Zimbabwe musikana akazondidavira. Ndomubvunza mwanasikana, tine nyaya ndinoitwa nhengi takadaiwo but kune nyaya iri kuitika. Pane nyaya inogona kukusunungura kana kuti pose ponenge uri ucharamba uchita sei uchifungirwa, nokuti iwewe wakambogara pamba uchizika kuti wanga uri pamuviri, but pawanga uri pamuviri mumba mako oneka mune chi mune mwana, but mwana hana kufa uyu, mwana mpenyu. Apa ndaizama kumuzivisa kuti iye kana mwana ari mpenyu kana ari iye dzimwe dzengu anonzwa chidoko chikuti hongu ndakarasa but mwana ndomuda. Right, iye anotaura mashoko achiti sorry vaBhosho, mukazviona zvandiri inini handingarase mwana wangu uyezve nhumbu yangu ndinayo. Ndichibva namuti inzwa mwanasikana, uchazosvika matongero aMwari hawazivi. Uchasvika panguva yekupona pamwe Mwari otonga zvisiri izvo, wozowanikwa usina mimba usina mwana, uko kwakawanikwa mwana iwe kambogara uri ipapo. Vakomana vemapanda vakusiya. Vakomana vemapanda vasiya zvikanzi inini mwana wangu ndinaye. Uri kupi? Zvikanzi ndiri kumba. Kupi? muZimbabwe. Yes. Konditumirawo piki ndine kambudzi. Akakwanisa kutumira piki Okay. Ndo madairirwo kati amakatwa nemusikana. Landlord vanoti musikana ane 4 months. Landlord ari kuti iye inini handina 4 months. Landlord vari kutonyeba uyezve handina chandakatakura, zvinhu zvangu zvitori mumba imomo. Ndingauzokanda mwana ipapo here, hembe dzangu dziripo ipapo. Akasiya hembe ndokutaura kwake, asi anonzi akaenda ari kuma 4 months. Iye ari kuti aiwa first week ya December ndo pandakabva ikoko. Landlord ari kuti akuma 4 months. Iye ari kunzi akaenda, iye ari kuti ndakasiya hembe. Tipe piki rako ndine kambudzi. Uri kupi muZimbabwe? Ndiri muZimbabwe. Tumira piki ndekambudzi. Ane kodzero yokusataura paanenge ari. Ichokwadi. Achida kuzvichengetedza. Ichokwadi. Handitika munhu wese ane kodzero yake. Nyaya yasvika kumapurisa handiti yokuraswa kwemwana. Nokuti mwana akatotorwa akatoiswa panoiswa vamwe akatochengetwa izvo. Right. Regai tione nekunzwa kuti nyaya iyi ichafamba sei. Okay. Masvingo icho chinosiririsa, asi kana nyaya yave kumapurisa beta vanhu vose mukati kusungwa. Right, ndinonzi Thomas Mateta. Tinotenda mukoma Thomas Mateta pari zvino. Rega baba Isabel. Yes. Driver weshi
kombi yakanzi SADC Summit. Ndinonzi Kaviro pakuwadzana apo driver wekombi yeSADC yakanzi SADC Summit yanetsa pambare mbare kuwadzana chemuti takachibata kuti dzve. Tinoda kuti driver wekombi yeSADC Summit tiudze kuti kombi yanetsa nei. Ndofunga tiudze ndikuchakurana zvakanaka Kaviro. Kaviro. Ndokufamba nenguva here. Right. Chii kaka. Kaviro. Apo nengo akabata chemuti. Ndisati kucheya kawe. Anenge akachibata chemuti. Right, hanzi kudiniko. Icho chokumasvingo chinorwadza. Ndofunga kuti tete nehanzva dzawo vane kuromba kwavakaita pamukomana uyo. Mapurisa hero basa ndinonzi Mai Zozomera ndiri pa Greenwood. Pa Glenwood, okay? Maizosomera pa Glenwood hanzi hanzvadzi dzavo tete nehanzvadzi dzavo vane kuromba kwavakaita pamukomana uyo. Mapurisa hero basa ndi maizosomera pa Glenwood. Baba Isabel. Yes baba. Chokwadi. Mushungurudza mwana kudaro. Mwana. Baba vakashaya nei, vakarwara nei. Atira kuzotsika baba vemukomana uyo. Ndopanisa kuzonzwa kuti chakamboshaisa baba ndichi. Asatapedza kanya yemukoma kepi. Ichiri kwene bhosi ini ndoda kugara pasi nemukomana uyo abuda mumba. Kana vakomana vemabhandi vamutora. Anti yakatangira kwandiri. Yes. Ndoda kusvika kugara naye pasi. Wotiudza apa masvingo apa. Apa. Pakaimbwa na anonzi pamasvingo akaimba ndiani Kenta wedu uyu. Anonzi Gift case amuri. Topa masvingo vaitaura kapa. Ndikubatwa anonzi Bela mapurisa. Zvikanzi ndinosangana nemangu madzimai vari kumasowe vachidya zvakasiyana vachimwiswa zvakasiyana vachida mwana vanhu voita mwana unomurasa. Chokwadi here kuti musikana uyu angatadzewo kungokumbira kana wanoshanda naye kana wanogara naye kana pamba paari kungoti nditore piki nditumire chete wobva pedza kenyaya chete pakaipa baba Isabel. Hapana chinovanzika chinoitika pasi pezuva chinoramba chakadaro. Ende ndirogara ndakataura kuti Satani hapi basa munhu mahara. Icho kana akukupa basa rake ucharibhadhara chete. Kana akada kuita sei nsiku ndiibodze zvinobuda hamba inosangana nebeure kwiki papaidza ichemwe. Icho kwadibo ya Zimbabwe ndirimo mukati wekufamba nekupfapfaidza nekutsodzura dziri kuitika matima nawose nyaya yemasiweji. Vanhu vari kuchema mukoma KP kwanzi tinorwadziwa isusu kuti zuva reKrismasi kumbodawo kubuda panze uchionekera kuti nemhuri yangu tiri kufara but panze pacho hapagarike suweji inogona kuti darika ripamberi penyu ipapo. Ichitungwiza ipi koi? Kunoko kumanyame kungotangira manyame kunoko mukoma KP achatobvunduka kwanzi munotogara sedzimwe nyika dziya dzainzi kana si ikaputika uku mvura inogona kungouya ichitakura vanhu uri pamba paruvanzi pako ka motogara makangwara because munogona kungoona maplace atokavhika chapinjira chisuweji. Nai vakomana mukore uno here regai tibate tinzwe kuti mutauriri wechitungwiza council ndiani. Mangwana tomuti turudwe pamhepo tibvunze kuti saka imwepo nchiani chiri kuitika suweji mukore uno. Aiwa rega tifambire nyaya dzacho. Icho kwademuri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Wamukaseiko muchidari pechidziva wamukaseko maivhesha gogochi segment kana mune zvimwe zvamuri kufungira kuti pane zvakasara zvatinofanira kuti tiiteka. Aiwa nefenyiro ndenyu ndizvozvo munotaura nesu kana tichizvigona totozviita. Chirongwa ndechenyu nepfenyuro ndenyu tichitaka gore izvezvi. Ndimi varidzi ndivo vanobhadhara marezinensi kuti zvirongwa izvi tikwanise kuzvibika mune zvakanaka. Radio yamuri kuteerera iterero mahara kai right. Saka munoda kuti tivandudze sei zvirongwa zvenyu makasununguka kuti bata pa 0713 938 538 0713 938 isusu togara pasi toona kuti tozvivandudza sei zvirongwa zouya kwamuri. Icho kwademuri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino paka hazvinei kuti ndakabvako last week wedza chiri kuti kudini. Mukomana anga achisevenza paguta reHarare ndokumira ka Krismasi patiri kuenda pa uyu atakura musikana wake hande kumusha kwedu unoona kumba kwedu handisati ndakuroora hausati wa mukadzi wangu iko zvino zvitinosvika ndoenda newe kwatete nokuhama dzese pamba pedu ndipo pachazoika kupedzisa muchinge wakudisi wakuuya ndobva aenda ikoko kwana tete uku atedza baba vake veko vachibvamudza zvikandizo mwanangu kana uchinge watosvika kudaiso irombo rakanaka hakuna varume vachada kuziisa vakadzi kumba kwavo
ndozvinoratidza kuti murume wako anokuda izvi haasina kuzi ende zvese chichiitika mangwana unenge uchiziva panapa haachatoiti utsotsi chikonzero anoziva kuti unoziva kupi kumba kwavo ende pfungwa dzaaita idzodzo ipfungwa dzekuratidza kuti anokuda iwe right pane pauchasiya kuti ndepapi tendererewe una ana mai vako una ana tete vako ana baba munini vako vana baba mukuru wako hama ndidzodzidzi kusvikira anosvika kumba kwemukomana uyu kwababa namai Daniel baba namai varipo ndozitaura ndozvitaurere Papa, go deeper deepisai papa papa deepisai papa ndobva anosvika pamba mukoma KB asvika natete zvakanaka vatete vari paipa foni ngiri muri kudiwa kumba kusvika vanhu zvikanzi oti Muroora svika panapa ndingomhanyira vanhu vari kumba madzimai ndotamba nawo mukando aya ndiri kudzoka panapa ini ndindo zokutora panapa tichienda panext hauna paunoenda usina inini ndindofamba newe ndobva aenda paipa aenda Muroora vatete vachibva vasiya Muroora ari pamba pane chimwe tutete tudukuka kudana mama achiwa tuwati zvikanzi naamai vemukomana uya kuno Muroora tigare pana mwana wangu uyu ndakagara ndamuudza kuti handidi zvisina basa ende ndosaka uchiona aita hunhu auya newe dzahama kusvika wasvika uri kuona kuti mawiri aita ndochivanhu ichi wauya kuzoona pamba izvezvi unogona kutonzi iwewe ndiri kukutuma nezvinhu usati watoroorwa kuuya kunoku kureva kuti unenge uchidzidza hunhu hwemumusha vana mai vako uchitiziva tichifambidzana tese ende murume wakowo anofanira kuti aende kupi kumba kwenyu zvikanzi akatoenda zvikanzi ndokuroorana kauku vamweni ava vari kutaura neMuroora zvikanzi but kuuya kwawaita izvezvi kune vanhu vane jirasi kune vanhu vane godo izvo zvatenderera misha mukati zvikanzi tete mama ndafamba ende vanhu vacho vanofara zvikanzi maiwe ndogona kusara ndikafainiri kana kuti ukatofa iwe zvikatofa iwe uya kuno Muroora right ndobva wabata foni vamwene ndokufonera tete vai zvikanzi iko zvinozvi tangoti budei mbichana pane pandaenda kunomuratidza muvhangeri wedu dzimai vomuvhangeri wandinonamata naye kuti ndo mwana uyu uyezve vachiita munamato ezvo hapana pabudo wemukoma KB kwanzi nguva iyoyo pakabva paurawa huku huku yakaurawa mukoma KB kahuku kasina kana basa kekuti kana mukadzi munokaurayira vanhu akaitika diki nyama icho ntorera ndobva vapinda mumba mukoma KB ndobva vavhara dho ndokubva aveserwa moto padho uchitoita sekuti uchatopisa dho achigosha akatarisa panze zvikanzi gocha mwanangu ndokutoshandisa simba ndokukagosha apedza kugosha zvikanzi izvi kakasina munyu Muroora ndofaramba ndiri yasimudzambata tirove pakatsekadzeka handiri yairove ndakumbira handiri yavaika ondirove handiri ondirove pakatsekadzeka simudzambata pakatsekadzeka simudzambata pakatsekadzeka reporting to the angel boss Marecha Chinagana chiremba takomanda padzibaba hati amakros madzibaba Elise tapio woro mai chisipaine for the bit and the pro fana tu zipekechana mtwai bambo jomanda wakachiwemba kemenika sipinditi waroma teni orocho uri pinifo waka chwek sipinditi waroma ita teni orochi aki orochi po rikiti vo pari kuitika zvese izvi mukomana wemusikana uyu ari kupi aiwa mukomana wemusikana ka time inopiwa vatete Muroora anenge atione boys dzake vatova kumagrosa vatova kumashops vakutomwira achinzi nomwe hamakuri kutoka hataona mudzimai wako cheche apo unenge kana mashoulders aya unotaura wachisumuka right semunhu akaine chinhu chake papa inzwai zvakaitika nguva yakanzi Muroora chitya kugosha akabvuma moto akabvuma kuvisesiwa zvese ndobva takakugosha but zvakanetsa ndezvekuti nyama iyi yaibva vane maplastic pepa vaipisa vachidonhedzera panyama
apedza kudonhedza kudaroka vakunzi ishe usatya hako kunzi kwadina maplastiki but ingonoka zvemukati kunyange ukangodya kana kahwani kungoruma chete kahwani unenge watodya wasimba chero paunodzoka panapa hapana nokunetsa right. Pavakakufuratira vachiti ho dzimwe dzenguva uri kuti hamuna munyu regai tore munyu ndobvafuratu Muroora pasa Muroora mukoma KB ahana kudzokera kumba kwakasvikira vatete akananga kubhazi kuno pasi stop achinosvika paya bhazi can't get motokari holiday kudzichafamba ndokutaka kurowa netsoka amai kumakunde yekumakunde jekesa musoto yekumakunde kufamba uko kuna kudzokera kuHarare achibva kupi achibva kuHweza afamba kudaro mukoma KB anoti ndakafamba kusvika ndakunzwa kuti bhutu dzandakapfeka bhegi nehembe aita sei asiya hana mari chaanoita iye akadzima foni ndokuti aiwa mari anayo motokari dzacho ndodzaishayikwa asi mari chi anayo afamba mukoma KB akarwadziwa nemakumbo vedu kuHarare vanojara kufamba serikava vakapfeka bhutsu kana vari muno muHarare vasina kubuda kupinda mutauni vachitenderera pamba vanopfeka mapushi ekutenderera kubata bhutsu maoko ndopazosangana neimwe mota ndokuimisa mota iyeyi haina kumiswa yakataka kuona kuti munhu akabata bhutsu otarisa musoro wakanaka wakagadzirwa zvakanaka but munhu akabata bhutsu ndobva ati ini chandiri kuda chete ndechekuti mundisvitse kana musiri kuenda kuHarare mundisvitse zvikanzi no kuHarare ndokwatiri kuenda zvikanzi kwamuri kubva kukabva zvakanaka here zvikanzi mukwasha ndikada kukuudzai panapa amunditakure ndikada kutaura nyaya ndinayo amunditakure but munozoenda muine question mark yekuti munhu wandasiya uyu ararama futi here isusu ngatikuite sei ngatiendei mota ichibva yafamba mukoma KB vakuda kunopinda mudema musikana uyu anoti iye akanzwa kutekenyetswa handizivi ino ine fenyu revanhu inoteererwa nemukwasha naambuya naamai nemwana mamwe mashoko andinoda kutaura pano ndiye kuti ndinokumbira kuti mupedzese tiri vanhu tese kana ndichiti akanzwa kutekenyetswa akagara ainzwa sekuti iye ane zviri kuitika zvinoitwa nababa naamai muimba yemukati so ainyara kuti ashandise ruoko rwake kunzwa kuti chiri kuitika chii nokuti mumota umo maive nevarume vanokwenda kuti vatatu iye ndikuti mukadzi wechingari wechi4 anozoti iye akakwanisa kuzama kuti asenge munhu ari kukwenya ndokutozvinzwa kuti iye pachake haachisina hembe yechipfeko chomukati asi abva yaipfeka haachisina yaenda kupi ndobva akumbira kuti ndisiyei papolisi yepadema ndisiye chii ndisiye nyaya yangu achidzika ipapo mukoma KB achingodzika chete ndobva adzika pasikanzi polisi yepadema kungoburuka parodi nokutopinda mukamba patuze kungoburuka mpinda mukamba ndobva amira kudaro mukoma KB ndobva ati rega ningoita foni yangu on ndobva aita foni on achingoita foni on murume akachibva fona kondiri kunzwa kuti hauzi kuonekwa waenda kupi akati shamari haungandidaro haungandiendese kunzvimbo yakadaro kuti ndinoitwa izvozvo une chokwadi chekuti unoziva zvinhu zvinoitika iwe haungandirege ndichienda kunzvimbo iyoyo achipedza kudaro mukoma KB ndikuchitarisa iye ari kuona hembe yemukati anayo ari kutarisa kala hembe yakapfeka haichisiriyo yachinja ende size iri kutodona oversize ndokuda kuzama kuibvisa mukoma KB anoti achibvisa hembe iyi akaunganirwa nevanhu vepadema vachinzi iwe ari kupengeri but mutarise mukadzi akanaka kuti abvise gumbo 1 iri rainetsa ndokuipfeka futi ndokuenda kuvabereki vake aenda kuvabereki vake ndobva asvika ndobva audza nyaya yese avaudza nyaya yese vabereki vake vakati anoa zvinetsi rega tifonere chi mukomana wako kuti auye ndobva afonera mukomana mukoma KB kubva musi wa 24 ari kuti ndiri kuuya asi ndaenda kumba kwemusikana uyu hembe yakapfekwa nemusikana uyu mukoma KB yemukati aisati yabva haisi kubva inotodzoka kusvika pasi kwekupedzisira apa kana kutobvisa gombo 1 rechi 2 aribve obva idzorera obva ipfeka nokuti haizochengetedzeki iri paari
obva ipfeka but haana zvaari kuitwa zvekuti kuvaviwa kana kurwadziwa asi ane nguva yekuti akagaragara anotekenyedzwa kuita seke murume munhu ane murume panguva yake. Saka iko zvinozvi nezuro akatorwa nevakamutora vachibva vaenda naye. Iye munhu ari kushandira munhu uyu ndiye akafonera mukomana ndobva amuti ndiri kukukumbira kuti kana uchinonoka uite 3 days sokuya, kana wapedza kuita 3 days atichawirirani. Ukarega kuuya pa 3 days ukarega kuuya pa 3 days saka kureva kuti nezuro ndiyo 1 nhasi 2 mangwana 3 ndichanzwa kuti zvii zvakuitika. Handiye munotarisa mwana wevanhu mukoma KB, mwana wevanhu ari kuitwa izvozvo, mwana wevanhu ari kuitwa izvozvo. Bullet papa ndaifunga kuti inini beleza ndatofungidzira kuti mai Isabel ndivo vaga vari mberi. Aiwa vari kutokupidzana neni kuita vana vakanaka. Unosvika woisa mutoro wako ipapo. chii chakaitwa mwanasikana uyu? Chii wamutakura kuti muri kuenda kumusha kwenyu, ende mwana musikana ari tichiro mukataura sei asi kugutsikana nemukomana wake. Ari kuti mukomana wangu anoziva chiri zvinhu zvaitika. Baba Isabel, ndoda kukubvunza mubvunzo. Ndi this week kuti last week pamakataura futi nyaya yemusikana akaenda kunoratidzwa kumusha kwemukomana. Andizivi pamwe kusara kwangu inini. Chii chiri kuitika mazuva ano mukuroorana kwevanhu? No, vanhu vari kuda kukonzeresa. Kune vamwe vasingade kuroora vari kutoroorera zvavainazvo. Musikana anosimudzwa otakurwa kuenda kumba kumusha kwemukomana asati aroorwa kuti anoonekwa pasina mari yabviswa. Isusu pataikura mukoma KB takambozviona hadu zvichiitika, but kana zvichiitika mumashoko nezvinhu zvakanaka hazvina kushata, because nyaya yetu munofanira kuroorana mazivana tsika dzeuku netsika dzeuku, uyezve maona zviriko chikonzero uchaenda usina kugara wambokuona, unosvika woona kuchidyiwa madzvinyu usingadyi madzvinyu, ende unonzi zvekunoku zvazvako. Kana usingade kudya dzvinyu racho bikira vamwe. Ameno. Regai timbonzwa vadiwa vateerere nthawi zadiyana ndiri kuona pane ari kukumbira kanhamba dzemubatsiri wekubhindura uya. Okay, 0781 150 770 0781 150 770 0780 258 564 0780 258 564 0781 150 770 0781 150 770 ndino vimba ndizo namba dzacho. Ndio zoti pane vakawanda vachada kukubata kuti vakupei kanyaya pamwe chete nokutsvaga kanhamba dzivabatsiri munobatika sei. Icho kwa demu yezima uri kuchida kuti bata namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndichazokupai update muri yeZimbabwe yandakabotaura yeko mutare yemwana ainzi ane mazizi nenyoka achibva azoti iye ini ndakapiwa nambuya vangu nyaya yechibva yenda kudare kwa mambo ikanzi izvo vachapiwa muprofita kuti vazofamba zvakabuda imomo kuti makazobuda zvipi update iri kumagwana ko uyu mukomana wokubirwa grocery namugirlfriend aiwa asisatanzozviko zvino zvakamira sei asisatanzozvino zvakamira sei ndinozifambira pamwe chete neuya baba vekwachuru mumhanzu wekuvaka business shop yavakaisa mushonga dzese tichadzipiwa mukoma KB nekuti kana tisingakanganise dzikuratidza dzinenge dzakaenda kuvakuru venzvimbo kuti dzitongwe nekuongororwa kuti dzakamira sei. Ndinotenda.